Hi guys, we are timbotaura nyaya yechihure chanetsa. We are timbotaura nyaya yechihure. Chihure chanetsa master. We are timbotaura nyaya yechihure chanetsa guys. Chihure changu chanetsa master. Mboya. Chihure changu chadai kunetsa master. Masquera guys, masquera say guys. Itai mchitega vamwe ati mukuziva chigame chacho. Mukuziva chigame chekwatsuka ka. Itai mchitega vamwe guys. Mukuziva chigame chekwatsuka. Itai mchitega vamwe guys. Yesi Kero Madau first kusvika. Itai mchitega vamwe guys. Yesi Alice Madziwa tega vamwe guys. Ndisana mkure nyaya yechihure changu chadai kunetsa mastreet. Chadai kunetsa mastreet guys. Tine nyaya dzine musoro dziri nani dzatinogona kutotaura. Pane kungoramba uchingotegiwa, kungodai wategwa. Kurusha rune mwari. Munonditegere ini ndiri ndakaura cho. Hamunyari. Munonditegere. Hesi dadu mpofu zviri sei. Aiwa, achagadzirisa zvakaitingi ameno. Arikuita mari nazvo wangu. Arikuita mari nazvo because ma-adverts anganozouya after my life. Saka arikuita mari nazvo. Ansele nazvo smeri. Aiwa lori, at some point we need to just address it and tingozvipedza because confusion iripo. Ndatoningona vanhu vakawana. Ndatingozviignore one. I was just ignoring this every day. Ndingozvikoma ihurirei. Nice smell kemayo. Ndinoda kutsenangura kuti ndaihurirei. Ndinoda kukudza kuti ndaihurirei. Handiti zvoi moti ndisatauri ndinoda kukudza kuti ndizosvika pakuhura chii chakaitika. Ima musida kundihwisisa. Saka munoda kuti ndidii. Saka ndoenda hangu ndodzokera hangu nechihure changu. Zvino ndogodi. Hamusi kuda kuti ndikudze. Nokuti zvine madays ari chingoignore. Asi ndosvika pakuti apana ndosvika pakutondinga mamadhari zakati nesimeni ndikati but ndakangozviadresa skani. Ndiramba chingoadresa zvakaitika. But anyway ndingozviadresawo nhasi and for all zvapera. Handimwana. Hanzi ndatutsira chirandu hakuna munhu anonzi Bishop. Juliet ari after inini. Chirega ndibve ndachitotaura kana uri kufunga kuti chihure chacho chinoshamisa kana chashamisira kana kuti chinyuwani nokuti kunonzi Melaka. Chirega ndinyatsa kukudza nemuromo wangu Juliet. Unyatsohwisisa nyaya yechihure changu because uri kurarama. I told you. Ndakakuudzai guys ndikati uyu munhu akaramba achitaura sere kuti meli ndicharamba chimuadresa. Anditimaona. Why does she keep on talking every day meli? Kuti vaite zvinhu zvavo zvanenge vachitana ikoko vapedzerani pasina kuti meli hazviti. Anotoapinza sare kuti meli vakati. Nai mundiudzeiwo. Anotopinza. Julius, stop talking about my name. Stop. Remove meli on your mouth. Remove this meli thing on your mouth. Juliet, I am not your friend and I will never be your friend. Please remove meli pamuromo pako. Remove chimeli pamuromo pako. Chimboita ima live enyu muchiundurana chaizvo siya kuti meli. Because ukaramba chiti meli, if I will come after you, azvizonakidzi. Social media yes une 2 weeks uchirira nesocial media. Une 2 weeks corner to corner richingorisa rako. Ndosaka ndakati title hanti yoba. The title Bishop ka no, you have defied the word bishop. You have defied the word bishop. Hazvisirizo. Every gua you want to go for it. Every gua uruda kuri addressa. Come on. Nasi Sunday chaisha hiyo ndanochitegwa ndikati please leave me alone. Ndikuchibasa hii. Animona. Every gua. Kuchechi wangodzo kanguva hii. Nasi Sunday. Vanhu vangu vachinamata. Vanhu vangu vachichemera zvinhu kuna Mwari. Makamapedza kuita kuparidza nguva ini kudzosa vanhu kuna Mwari nguva hii. Makuita zvinhu zvamakuwa. Makuwa enda social media ungawapedza. Makuwa pasocial media. Christine ukanditegera mwana sina basa pano Christine mchairi ndinokublock my sister and andidi kudaro. Pane vamwe vanhu nokuti vakangozara negativity inosvota so inotobhowa nokuti hatitodi kana kutosangana ndikatomona aripo ndinotoignore ndotodarikira because tisingadi kuti tisangane
because of the negativity inenge ichibuda mumunhu iyeye and the hatred inenge iri mumunhu iyeye. Saka usatidanira vamwe vanhu Christine Muchairi, please endai ikoko munoona ikoko mosiya ikoko please. Mona right. Saka guys uyu mukadzi uyu kwa maprayer warriors chimbotopinda pamunamato mumbomunamatira. This is a lost soul. A lost soul. Munoziva kana munhu ukamboziva Mwari ukabva pana Mwari. Do you know what happens guys? The devil angakakumirira. Hands the demons, they will go onodana mamwe mademoni okukuzvana oyakawanda. This is what is happening on that lady guys. Pamberi paMwari chepchepo pasina kutaura kana kuti zvakaipa kana kuti kudini kana kuti kudini. Handimaona. That is exactly what is happening. Pane mukadzi yayo. The demons akaenda kunodedzana ese. Handimaona. Ese emakuwa ese akauya akati chi. So everything chinenge changotaurwa, she needs to address it. Every guwa she needs to make sure that ari follower. And paupenyu wangu zvakashogwa zvikanichembere kudai guys. Handisati ndamboona munhu waMwari akadaro ndasimudza maoko kudai. Handisati ndamboona zvinhu zvakadaro. Handisati, yes kingship. Handisati ndamboona munhu akadai paupenyu wangu hwese. Munhu chaichi anozviti munhu waMwari chaichai Sunday, on a Sunday. Mukati memakuwa. Nevana ivava. Asi mimi vana imini. Takaitaura yedu nyaya iyi. Antika ikange yapera. Handimaona. But zvamakutoitawo, you are now giving a relevance. Antika, Juliet, if you are going to watch my life, ndoda kuti nhasi for the first time demambomudedza guys mutekei andamublock. Ndoda kuti nditaure newe chako as a fellow sister, Juliet, a fellow sister in Christ. I want to tell you the truth, but I want you to watch this life because I am not here Antika hating on you because me I don't hate. Word of hate is a very strong word to me. And then you kugona kushandisa. No, and kufariri. That's a fact. I don't like you. But I don't like you and it's allowed not to like somebody else. Hands ring light magras. Kojondo di kojama natenga ring right. You will ring right. Hanimona. Saka azibudi amai nini kana kuti ameno kuti mkuru pakati pedu ndiani kuda ndiwe kuda ndina ameno. Dzokerai pana Mwari. Social media guwa ramaina ramo especially mwine that mozade makauya muchingozviti Julie chiutsi. No one was going to give a damn chero kaita makuwa every day. Taingo ta entertainment zvikuti nakidza. But that word zekuti bishop muvamesa star yenyu I don't think kuti right now panguva inoita nemi muri kuzviziva kuti God is not happy with you my sister. People, they will talk what they want every day, just like the way you are doing. It's not about peace, Roy. We are not doing any peace. I just want to do that put knock sense into your head. Kana arimuna a chance. Kana arimuna a chance of umunu wamwari chakwa chance. Chagara pass ari ega nasi manero. O gara pass unyato funga uti zvataurwa. Alfa kuchinja maitiro. Tinomboudzwa nekomment section cheche uri wega ogara pass unyazoti pati popota hangu paya but panga pachitogwa chokwadi. Anti muri kuona. This is not the way to go. You are wherever. I don't think in personally I don't think kuti church only lead. Hauna church. Antika waimbove inini history yako ndakayaudzwa nemari padhuze newe, a very close source to you. And one but azvine ineni anyway. And one waimbove pakaitika masquabbles kuchurch ukazobuda mu Assemblies of God ukazodini paya then you left the church. Antika semunhu akanga amboitawo mfundisi muchechi uri counselor, you continued calling yourself a counselor and calling yourself a bishop. I don't know. And one but umwari ahusisimo wakatama dzosai umwari mamuri amai zvikutonyadzisa. What you are doing is so embarrassing. Zvikunyadzisa mufunge, especially on a day reSunday muchikwinya namakuwa guwa. Haiwa whether makaudzwa chiri chokwadi kuti ndakahura kana tachisi chokwadi, that has got nothing to do with you. Absolutely nothing to do with you. Chero inini wacho ndakatohura nemurume wokudhavsi kana wokunyaradzo kana nechitunha chiri mukati memochari yekudhavsi, hazvinei newe nokuti anenge ahura ndini kwete iwe. Handiti hazvinei newe. This has got nothing to do with you.
whether vana ava vakauya vakakuudza kana kuti wakazviwepi hameno kwamaiudzana muchifadzana kana kuti vana ava I don't know. Hazvinei newe. My body, my rules. Ene ndakada kunyatsokuhura chako chaiko nhasi. Ndinotanga ndaya pavana vangu padiaries pano. Ndinenge nditori nereason. Kana ndakuti ndaita chihure, ndinenge ndine reason way andingoiti chihure pasina reason. Ndinotouya ndoti vanangu, pane dambudziko riri kuitika rakamira rakadai. Vana vangu vepano they know. Vanozviziva. Kuti ndinotoya ndoti pane dambudziko rakaitika rakadai. Saka I did this because of this. Ndinotoya ndivaudza monituka asi ndavaudza chokwadi. Votukirira 2 days zvodarika asi chokwadi vachiziva. The reason why ndichanitaura ndega because vanhu kune vamwe vanhu vekuti vanofunga kuti vakatsvaga nyaya dzevanhu akabata something even chiri chekunyepa anobva funga ndakabata juice zvokuti akaburitsa ari iye lese ndahura chokwadi nyaya yaburitswa nemumwe munhu anenge achitoti ndakabata juice ende ino chamukurumbira kumunhu anenge akaita sei. Saka ndinomhanya kazhinji kacho ndinoyandozvirevera ndoga kana ita zvinhu zvangu hausati wandiziva chete. Ask Team Diaries. Ndinoendoudza zvamunenge muchiti hazviitwi mazviitirei madini. Wangu murume chakahura ndinotouya naye pano because if I don't bring him here and tell my diaries by myself, antika vanhu vakawanda vanoziva kuti uyu murume ndewasisimeri. Akaita musikanzwa guwa rinotogwa rinopuwa umwe socialite anenge abata content vakuru. Saka ini ndimome ndanongozviziva ndotomanya kuya kuzotaura kuti vasikana zvakaitika uku. Zvakadai. Kana yozobuda masituko inenge isina value. Nindatopedza kudara ndega. Because kana utori papublic, ziso rinenge riri pauri. Saka kana ndikahura hakushayiwi vanhu 2, 3, 4 vanotondiona kuti ndahura. Right. Let's go back to address panyaya iyi yechihure chinotaurwa ichi chekuHaiti. Handizivi kuti ndichatangira papi nokuti majority yevanhu vevanga kuHaiti you are here. Manga muriko kuHaiti. Manga murimo kuHaiti you were there. KuHaiti koko you were there. KuHaiti ukutanga takawanda zvekudaro. Munhu akatanga kubuda kuHaiti ndini ndakabuda ne a group of women because I had a young brother yangu yakaya kuzondiona ine kamwana kayo every madiaries esanga ari pakatoona kamwana kanzanga diki kane 3 years kakanga karimo muHaiti umu they saw my brother mapicture munhu akanga kufanana neni makamuona madiaries akari you were there. So I quickly brother yakauya akapaka mota yake uko takatobuda takawanda ndikamutomuti chitora motikana kuutevere last bonemba kwedu utevere kuhotera kwatikuenda tichifamba tiri group handika chipinda mota nemwana uye kukoko tatabvisa bhutsu tabatira bhutsu mumaoko because takapfeka magogo tapfeka maslippers takafamba tiri chigroup chevakadzi tichidzokera pahotera pategara takawanda hanimuona hadzidzaku akatevera nemotikari yake because ndendafamba nomwakadzi tasvika akapaka mota yake ndikadisa zvinhu zvangu kurumu takadzoka tikagara panze takawanda vanhu vakataka kumadoro tichiza music tiri panze. Saka zvemusi wokunzi kwai kuHaiti kwakahuriwa the diaries who were there I don't need to say they will say even vanhu vanonzi correct company andinotorepresenta inini as a brand ambassador yezororo they could not come kuHaiti on the day in question. Kana chinyepa madiaries taurai kuti ndikunyepa vakauya here vanhu vezororo kuHaiti they had a commitment zvakaklasha vakati supporter they came in the morning vakaisa mvura vakatipa zvinhu zvataida and they left. They could not even come, they were not even there. Hakuna kana munhu anga aripo akabva kune any company pala kuti zowana nhasi zvokuikwai kune vanhu vakahota zvechihure izvi totozviwawo ipapapa right. Toti kuda pakaitwa mistake yeHaiti iri kutaurwa izvo kunzi kwai vakazobva vakazodini. I was the first kutobva negroup revakadzi because tanga tatamba tawa ziya rave uku tikasiya vanhu vekudurban vakatozara varimo mukati imomo kana vana yoko ava kana iye Lady P mutegei Lady P she was there auya taure pajekerere pakazara vanhu
uyu anonzi Masiva asiziva TV uyu. She was not even there. No, Ivan. No, let me explain this. Miyatsa kuwa mwawisise makazvinzo bata mwana kusaka inochiramba ichimbonyenetsa. Masiziva uyu was not even there ku Haiti. She couldn't come. She came back kutanga that ndoda ticket. Ndika offer kuti no. Tichakutengera ticket. Akazoti ndakwenda ku Zimbabwe. She was not even there. She doesn't know me in person. Kingship, let me clarify to my diaries because this will bring confusion to so many people like Chitika na siku inbox kwangu. Animona, kuti what's really happening? Chichakaitika. Animona. So, ndiyari kuti nditaure vanhu vabve vangosiva zvipere. Masiziva doesn't know me in person. Anonzi Lady P, she came to Haiti. Before Haiti, I met her. Ane mwana wangu anonzi Wendy. Kufona ngambo mira kufona tichipa life. Anmona. Aine paine mwana wangu anonzi Wendy. Ndichienda kukoko takasangana yakanga iri get together yema diaries. Antika takaitigwa function kedu kadiki nezororo pumulani ku beach uko madzimai akauya tikaungana kuya. Taungana kuya kudaro tikanakigwa musiwoyo tikafara fana. Anmona tiriko wanga uri muso kuti ndaenda kundaka collector zvinhu zvokunda zvaifa wakwenda ku Mount Hamden gore riya Mount Hamden gore rakapera musere ndopa akatanga kundiziva mwana uya anonzi Precious. Otherwise Precious mushangano Lady P baimuzivira pa diaries apa mwana akabuda mu diaries achinda kunovhura page rake akakura ari koko nekuti mwana uyu achibuda pana pa diaries aiuya nenyaya dzake dzema boyfriend dzake dzakasiyana siyana achitoya nenyaya dzake achitotaura kuvanhu akazobuda kanovhura page rake mwana akatangira pano. But for me to meet her the first time ndakasangana naye ndataura kuti ndikuya kuDurban kutakura zvinhu zvokuenda ku Mount Hamden. Ndakaenda kuDurban kutakura zvinhu zvoku Mount Hamden. Ndakaenda nevana. Ndandine vana 2. Kevin na Shakira. Ndikasiya vana mu hotera musi wachona iwoyo. Brand ambassador guys ini ndikasvika chero ku Harare ndikaenda ku Davs kuti ndauya vanondipa motikari yekufamba nayo. Nditonyera zvangu novanetsa. Ndikaenda kana kugweri ndinotoenda nemota yeku Davs iyoyo. Ndikaenda ku South Africa ko ndikaenda ku Cape Town ndongotiwo kuzororo ndauya mota transport vanotondipa. Animona. So vakatouya vakati set up everything vakatitengera zvataida tikadya nemadiaries tikasangana. That was my first time kusangana neadmin team yeku Durban nevamwe vakadzi vakauya vachienda zvinhu zvaenda ku Mount Hamden zvikacontributwa zvinhu. Animona tikatakura zvinhu ndikati kune vana ava 2 Precious na Wendy hatitakure zvinhu kune zvinhu zvikunzi zviri ku office uko tinorongedza zvinhu ku office handika zviwane kutungamira because zvasita zvaisenda nendenda nendege saka zvaienda nekombi yaitakura yaienda nebody ku Joburg kubva ku Durban. Vana vakati no problem. So takainda tikanotakura zvinhu tikanorongedza zvinhu before tarongedza zvinhu vana ava vakanditi kana muchiri kurangana ndakaita live ndiri kusaluni vana ava vakanditi mama toda kukurukisai musoro kuda kurukisa musoro ina ungaramba touya tokutorai ndikati no problem yai munditore zvikazonzi aiwa location iyo yepatiri ndobva ndikaenda location ndakandosiya vana vari kuswimming pool pahotel ndikaenda nevana vakandorunugwa ndikaenda nevana ndikandotsvaga pavangu ati ndiuye paya takanosangana. That was my first time kuona Lady P. Ndakasangana naye ka2 ndikati Lady P zvayadzitoseka papa aine mwana wangu mwanonzi Wendy. Wendy tikafara nevana vangu ndikapinzwa mumwe matakaenda kusaluni mama akazara vanhu so zvikanzirukai mama wedu ava ma1 ndikatwa zviya chazi mabox braids. Takaita live ndirimo ndichirukwa musoro vana vangu varimo vakamira muya handika vachinotenga masamusa tichidya tiri muya. Ndapedza kurukwa vakati ndikati no isati fambi netsoka muDurban hapana kandoziva tinodana mota yekuzororo naichitora pano tikafonera mota yekuzororo ikauya manager ndiye aitonditakura inini aitonditora manager wacho akauya nemotikari D4D akauya akanditora navo vasikana tikapinda mota tikaenda ku Davs takanorongedza zvinhu tikatuta zvinhu taibva nazvo mudenga tichienda nazvo downstairs ku parking lot kwakuine motikari tichinoisa zvinhu motikari kuti zvinhu zviende ku Joburg tikaloda takaita matipa moti mangani tikapedza tapedza kuita zvinhu zvedu muya tikabuda nemotikari pakafonegwa driver kanzi put them my life per stories since tisawane ma notification put them my life per stories. All right asanoenda oga automatically seni anaenda ega automatically ndikapedza anenge ariko
anenge ari kunotoona pane vanhu 3000 watching live. Tapedza live pano, hanimona, right? Tikapedza tikarongedza zvinhu zvedu, tikapedza nevana vaya, tapedza kukafonedzwa driver anonzi Colin. Aifanirwa kuzotakura zvinhu izvi kuenda nazvo kuJoburg, musiwoyo aine bhodhi. Akati handina motikari yaenda kuservice, akati ndikuya nekombi netaxi. Akauya netaxi tikamupika, tanga tave 5 motikari. Ndakazvigarira kumberi. Manager vari kudriver, vasikana vari 2 vagara ID4 kai nauyu Colin vari 3 kumasure. Mukufamba umu tiri kufamba hedu tichienda kuno titi tapedza manje ndakuenda kunodropiwa inini tichinodropiwa vasikana tapedza kurukwa tapedza zvese. Hanimona zvokuiweyo kune ndikwakaindiwa kukupi kana kuti kupi kumabraya wadhatu wanitse lai hakuna zvakadaro. Tikapedza mota ikasumuka tikainda. Hanimona tainda vasikana vakati sisi tikunokwira hamuna pavakati vari kunokwira. Hanimona tikati alright paripo. Hanimona saka tikudropa ipapo zvikanzi to my surprise ndandinawo motikari ava zvimwe zvazvo hoiti kutaurawo padhikiri guys pakamera unkesi vakadzi vacho vanenge varipo vakateerera hazvonyatsokubuda mushe. Hanimona so tiripo mumota muyamya manager wangu aitojokawo achitamba nemwana uyu anonzi Wentushu because manager uyu ndewechidiki. Hanimona ndakatomutarisa inini anogona kuita second last bone mumba kwedu, ndewechidiki. Akatanga kutamba hake nemusikana anga ari kumasuro yana chimoko chisimeli kani please chichi wati ndochida vakatanga kutamba havo. Hanimona ndikangoti wangu haudaro sha ini mhuri yako ndoisiya usandisa pakati. Murikuona mumota uyu wendi uyu akudiwa akena na drive. Asi ndakataura kuti akatotaura ipapo kwendi blingata ndani nevarume vanhu because ndakabva ndamuti pachikana wadana nababa echo on risky boza nemukadzi wavo. Ndakabva ndatomudza same time Precious mushangani was there mudaneji. Uyu mwangaripo uyu kukodza uyu akakoma varumewo kamungozivawo kodza akutoona Precious teki. Hanimona ini ndiri yandingoti kodza at least iwa kwaona mukadzi unogona kudi kuroora Precious. Murikuona mukombi umu mumota D4D umu asi vaingotamba havo nokuti hazvina kwazvakaenda. Takatosvika vakati tikukwira pano vakaburutswa paya vakachinjana manhamba. Handimaona indakazvigarira hangu samai vakazvigarirawo mukuona vanenge vasinei zvaitika ndiri pafoni pangu. Hanimona vakachinjana manhamba avo ava vasikana vakanokwira tikati bhabhai ndokudzai vasikana ndakusumuka mangwana vakazvindira. Handimaona ini ndikainda ndikadropiwa ndichinosvika pahotel tikati wana vana vakamira vakamondera matauro ndikadona panitoriniva handimozati pane driveway pahotel kuti otoburuka utswa pamukowo reception otoburuka ipapo otopinda mukati ndopaikapinda ndikatoburuka ipapo bhabhai kana makufamba mangwana motiudza kuti zvakamira sei. Hanimona kuti makwira nguvai. Handimona tozokudza but kana makashayiwa transport kana mati zvomati makataura nemunhu akasauya ndadzimiri kukuendesai kana ikasauya motifonera. Hanimona kana matifonera then ndoenda nemi ndonokusiyai kuairport zvakanaka zvavainda. That was it. So Julie kana kana uchiti wakabata content ka muri kumhanya necontent kunyepa amai hakuna content yakadaro. Anyway mameno maaudio anonzi anoplay wakadidi audio ndakambodziwawo but one thing for sure guys after inini nyaya iyi ndakaudzona masiziva tete masiziva zvakandibhuwa akati ataura kaya akatiti sisimeni pane nyaya iri kutenderera mastreet ndikati nyaya yei zvikanzi akati akachoramba kutaura akati pane nyaya yakaitika kuti nditaure zvikazodai tikati chinhu bvanamisa pakona zvikanzi ndobva pesira ngoti muziva nyaya dzakatika kuDurban ndikati kuDurban kwakaitika indanzota kune nyaya yakaitika saka zvakandichamisa kuti nyaya iri kunzi yakaitika inyaya yei mona tikati kuDurban nyaya yei zvikanzi imisimeni musazoramba zvo ndikati ari kumbotaura nezveiko kuti kuDurban kwakaitika chikupirini. Hanimona zvikanzi vamakazokwira mota yezororo ndikati mota yezororo takwira mota yezororo tikadi svika pamakaenda kubrai pakatanga kuti kubrai ndakabva ndaita confusion wesipoza hakuna brai yatakamboita ndikati brai isusu inini kuDurban hapana pandakamboenda kune brai kwandoziva ini ndobva takondoti musada kuramba moziva ini ndikati hapana brai ndomboziva takamboenda isu taura nyaya yako inyaya yei ndopakazoti pamakazoya katobva nemota yezororo mukainda mune vasikana ndobva ndati saka pane nyaya yei yekuti ndakatogwa nevasikana ndine vasikana vatikana kunorongedza hembe zvikanzi hamuna kuenda brai hamuna kuenda ndikati takanorongedza hembe inamanya rundoziva kuti kune nyaya iri murima. Hanimona zvikanzi sisimeni hamuna kuenda kuhotera inini ndikati inini kuhotera ipi zvikanzi zvakaoma. Hanimona saka inyaya yekunyepa ndobva ndachimisa pakona ndikati nhai masiza ukumbotaura nezve
haungatiwaya kuzondudza nyaya yakadai wobva waigumira panzira ende nyaya yacho iri yekunyepa. Chekutanga hakuna bhura yatakaenda. 2 pandakaenda kuDurban munhu wandakasangana naye wounotaura naye iwewe ndakanga tina Lady P naWendi ndo vanhu vandaive navo. Handika Wendi angatoenda kuZimbabwe. Wendi ari kuZimbabwe haana data kandisindisira message. Munhu akasara ndiLady P saka ndiye waitaura naye. Ivo vanhu vanga vachakakonana vari 2. Vanomuona vari 2 vanga vakonana. Ndobva ndati ngaaedwe. Ndobva tamuedha. Achiuya pacall paipai handitika akabva atanga kuramba nyaya iyi mwana uyu. Atanga kurambawo akatoita zvehondo. Handimuona zvehondo nda kutukanawo neni pafoni ndikati sha ndimi maitaura nezvangu uchitaura zvinhu zvokunyepa. Woda kuya uchindi ataka futi. Handimuona zviri kunyazofamba sei. Handimuona takaita kuchinjira mashoko ndikabva ndati unozati chii zvawaita izvi kaizvi hachisirizvo. You don't say zvinhu zvokunyepa. You know kuti iwewe takakudropa and you know zvakaitika. Don't. Why are you fucking lying? Handimuona saka ndofunga mwana uyu ave ega sekuazati nyaya yabuda. Handimuona and it was a story yekunyepa zvakanomunetsa ari ega mwana uyu. Handimuona anetsikana ari ega zvechokwadi. Handimuona ndokubva azodzoka back kwandiri. Handimuona because vakatombotukana vari 2 vachitukana. Handimuona ndopakazopinda masikizo achiti ndatonzwa vamaiyaya vanozviti bhishopu varitotarudzwa nezvenyaya iyi vanodididini. Ndikati kuzva nezvenyaya yipi zvikanzi iyo yandiri kutokunzwa ndikati nyaya yekunyaya iwawa zvina basa nyaya yekunyepa bva yatongopera. Vakataka kunetsa ndobva zvapera. Asi mwana uyu ndofunga zvakaramba chimunetsa nekuziva kuti this story was a lie. She fabricated the story. Ndobva azoti wandi ndakatombomubloka. Handimuona ndikati zvekutandazana nevana ava anyway kuseri uku vanangomubloka. Handimuona but uye akazodzoka akabva anditi ndokumbira kutaura nemi handima kuseri vanga vave vasi vanhu ndibva vakazogarisana vari 2. Ndobva ndati kwakanaka here. Handimuona zvikanzi no tokumbira kutaura nemi ndobva ndaenda. Ndobva vana vanyatsa kuti tokumbirawo regerero simeri tanga tichingoita content. Ndikati ko kana maita content pane audio yakabuda iwewe uchiti Lady P unondizivira kwagutu. Ndaihura kwagutu unondizivirepi zera rapo ndofunga iwewe uchizvagwa chakuti ndatokura nawe musikana unondizivirepi. Patakasangana kuDurban zvazvokuti ndinobva kwagutu neniwo ndobva kwagutu ndopakaza ndobva kwagutu ndobva ndakazana ndobva kwagutu zvokuti kupi kwacho handitozivi. Ini ndobva kupi kwacho handitozivi ndakoti wezhira. Ndikati paaudio iri rikudziwa wakati unondizivira kwagutu kupi gore ripi nokuti kwagutu kumusha ndindasanogwana ndombokurira kumushaiki. Handimuona ndobva taiwa taingozama edu kungoita makuwa atakangoita takanyiya zvechokwadi. Ndinokumbira regerero ndokumbira kuti mutiregerere. Handimuona saka zvokuti nyaya yakazoenda kuna uya nakutambasa nazvo takasvika sinangotama makuwa amene koko. Handimuona vana vavauya vakumbira regerero vanangotsaura iti it's bo ndobva yapera zvayo. Handimuona saka yapera kudaro musi uno last week futi pandakatozoona takatozocha chimunya bvudza ndiri kubasa. Handimuona aita kuti zveimwe live ndibva page kwakachiti wedwe ndinokumbira regerero because takanga chishandisa nyaya ise content taida kuitawo content kuti mapeji edu akure. Handimuona ndikati but content yacho yamakashandisa haisiriyo but anyway zvakatodarika zvina basa. Indikatoti nyaya yedu yapera. Tutozowa iye ijuluyu paatotukana pasa chingoti wakahura iwe saka ndakabva ndaziva kuti okay vana ava pauviri hwavo vari 2 pane 1 akati pauviri hwavo vari 2 pane 1 akaenda kune bishop uko kuna julushu akanotaura. Handimuona kuti achitawo kuti guwa ndauyawo neguwa kana tivaizama amene kana tivaita guwa nezvamelere akabva ataura wandisi because yakauya kwandiri nemunhu 1 tikaitaura kuseri 3 ndavaedha resoti zvamunotaura munozvionepi iwe daive newe taura explain how takafamba sei musuyo saka zvekuhura wakazvionepi iwe. Handimuona then pakaonekwa taiwa pana nyaya yakadaro ndezvekunyepa akataura kuti sorry taingoti tokuita content ndikangotaura kuti for content people do anything. Handimuona so ndakazobvunza kuti akataudza mukadzi uyu ndiani nekuti nyaya iyi moziva chokwadi kuti mimi you fabricated the story it's a lie. Akazoudza mukadzi uyu ndiani ipapo pauviri hwavo ndo pane 1 akataura asi handizivi kuti ndiani pauviri hwavo apa because uyu anoti ndeuyu uyu woti ndeuyu uyu woti ndeuyu. Handimuona saka ndo nyaya inomhanyana nemukadzi anonzi julushu achifunga kuti akabata juice. Saka ini ndakabva ndamutora iti manya nejuice ndizvo zvondakahura saka wanga wati andimazviona ndo nyaya yacho kutendera mastreet. Saka ini ndati ndiudze madhainzi angu mumastreet ndo mamiriro enyaya ishi
chese zvairi word by word. Saka uyu ari kumhanya nekuti vakahura kunyaradzwa kana kudhavhs. Regai amai nesaidi iroro. Nokuti akaudzwawo zvokunyepa zvaanomanya nazvo achizodina mhene ikoko. Hanomaona. But the matter of the truth is, chorodai ndakahura. Nai guys, July anokwana papi? July anokwana papi? Muri mwa munyaya yandototara toiziva. Zvakaitika ipapo sentence akatoti ndevadaro akangoti hatindoyamwa social media. Hati ndimunogara kutaura kuti controversy souls. Saka vaidawo pa controversy souls. July kafunga zvine kuafeta paunga zviafekti kumba kwangu zvimuri mwa mandoiziva nyaya iyi. Hati wazvinzwa. Ndakahura saka wangoti. Wangoti nai July. Wangoti. Ndakahura neghosti racho iroro. Saka wangoti kudi. Wangawati, leave my name out of your mouth. Pese pa unotaura nyaya dzako, makuwa enyu amuri kutora nayi ikoko, pedzera nayi ikoko, usingapinzisa rangu mukati. Handitotauri nezvako kuti handina basa newe, hauna basa kwandiri, you don't matter to me. Wandiona, don't mention my name. Ende panohura vanhu, ndakuti kana wakangwara uchizviti uri muri munhu akangwara, uchizviti uri kanzera uri chiamhino zvaunozvipa ikoko. Handiona, kana wakangwara ufakuziva kuti paunohura vanhu hapaiti wetatu. Vanhu vanohura vari 2. Hakuna uchi3 anozombove pakabata lights. Ugare wakazviziva izvozvo. Ende panohura vanhu, munhu wepublic figure akafanana neni, ugare wakazviziva kuti kana ndakakuhura nhasi handimbosii press. Ndingatozobuditsigwa nemunhu wane ndakahura naye. Handimbosii trace. Handikuzviwa. Saka vanhu vakangwara ipapo ubate babatisei ipapo. Babatisei chaiko ipapo. Saka kungwara chako hausati wangwara because unotomira nenyanga kudai kusamusoro pasina kumudenga kudai. Uchiti wakazohura uya wakazohura. Ndiro wakukunyarira pano ngochitaura izvo zviya. Ndiro wakutokunyarira hangu kuti asina yava. Muri kuti kudiko chitinamatira yora itindirege chihure. Munhu waMwari. Tinamatire tisiye chihure. Tinamatire munhu waMwari anopinda pamutsanyo. Onyese Mwari tikubvisa dhimoni rechihure riri mukadzi uyu. Mwari bvisa dhimoni rekubata nezvitunha. Bvisa dhimoni rekubata nevarume. Motinamatira ka. High target yayo long time. Are you okay? Motinamatira munhu waMwari mobisa chihure. Hamuto pembedzi nyaya kuti kunge mune juice. Inyaya kunyemba we. Makato shandiswa zvoine vana. Munotofunga kuti mune juice, amuna juice. Dzangu inini mukatedza malaive angu pano kana mukabvunza vana vanokuudzai. Dzangu ndotaura ndoga pano. Aiwa shumbress. No. Ndopamunokanganisa ipapo. We need to clarify sometimes. Obva mhanya neside ranomhanya naroka achiziva chokwadi. Let's hear you talking about it from today. This is the truth. Kandochitaura ndochokwadi ichi. Ngachimhanya nacho. Kana ari kutukana nevana vakadzi ava2, Precious uyu na Masiziva, ngavatukane pasina kuisa zita rangu mukati. Handitika kuno kutoita zvokupeji kwedu kunoko. Ndozvatinoita zvokupeji kwedu kunoko. Hamutombotori kana mumapeji kwenyu. Tenjishingo wangona kuti Masiziva watega. Ndinotya ndobvisa zita rangu patakati ndobvisa tag yayi. Hanimona ndobvisa tag yayi. Ndindakategera pako ndobvisa nyaya kwa nyaya ndikati nebedwe. Nyaya omodi yakusema nesimeni madhai zangu nesimeni vane vasingayizi nyaya yangu vasingaisiwo yanga ninyuwani kwavari. Simeni kune maaudio. Ndikati imi inandizviziva maaudio enyu mchiplegwa evanhu vainyaya ipo pena handiko handizvizivi. Handiwani. Saka Julie, you should be worrying about yourself. Kuti what have you turned into? You should be worrying about your soul. Kuti you are now a lost soul who's going to bring you back to the Christ. That's what you should be worrying about. Stop worrying about sutukutohura yedu nezvinhu zvedu. Stop worrying about us. Stop worrying about makuwa unenge waudzwa chishanda. Wakamboshandiswa nemasocializer ewe Julie. Unovaziva here zvakanaka kama upcoming aya. Ndambonyatsa kukubvunza. Tinombonyarira masocialites mahombe chaiwo mahombe 1. Isu masocialites mahombe dzimwe nyaya tatombovigwa dzimwe nyaya dzisiridzo. Ukamhanya naye zvedzungu usinanyatsa unotozonyara ndiwe. Unoshandiswa sezvauri kuita uri kutoshandiswa. Sezvawakamhanya uchita kuti panyaya dzemastendi wakamhanya enda kuemremembarenzungu
Go to remembrance. Ndinotsvaga rangu zita iyi. Rangu nyere mwana wangu ndinonati hakuna here. Remembrance kwaita hakuna mazita. Hazvimo musystem hakuna mastamps. Can you please go there to the DO and ask about us? Kuti masaido avemo musystem. Team rakatenga mari kuharare, they went and verified everything is in the system. But wakatenga wamhanya pa social media because makanga mashandiswa kuudzwa kunzi takapigwa mari dzamastamps. Takapigwa simeni ndio vanga vari ring lead vakaunza vanhu. Zvinhu zvakatangira pa live apa, nyaya yemastamp yakatangira pa live musachiona. Makashandiswa 10-0. Pakamboshandiswa makamanya chanzi takazoshandiswa nyaya dzemavhidzi tikazodini munoshandiswa chienda kumasocialites uko munoshandiswa we. Clarify, verify. Musati mamhanya munozvinyadzisa izvozvizvi. Unozvinyadzisa. Muchimanya nekuti vakazoura nemurume wokunyara ukaimubate murume wokunyara ungamubata naijuni. Nhasi ukanzi mubate izvozvi nyaradzo ikambani hombe. Doves ikambani hombe. Vakada kukuitira lawsuit kuti unongedze. Tinongedze roho munhu akahura namai ava. Unomubata. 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 Zviridzokera pana Mwari. Siyana kana wanda kuti white content yako yawabe wauya ukajoina makuwa. Makonde nemakuwa joina bosho kuti but leave my name out of your mouth. Usada kukura nezita rangu. Siyana nezita rangu. Nokuti akaramba achidaro zveshuwa achitaura nyaya ikai. Zvandichaita, I am going to approach the company. Ndochivaudza nyaya ise zvairi. Havanonoki. Handari kwararere. Ndobva ndavakumbira kuti ndokumbirawo kuti zvichingotwa nemutemo lawsuit. Ndova kune magweta kudhara anomirira kambani yeDoves. Kune magweta haisi kambani yepasi pemuti Doves ine magweta mahombe muZimbabwe. Ndinongonotaura kuti ndonyaya iri kunetsa. Then they will take it from there. Tichiziva murume wavanhu tisachiziva kuti murume wacho ndeupi. Tione kuti haikuzvimbiri here. Usasaize vanhu wangu. Usasaize vanhu. Seni nditori balance ndogara ndichikudza nditori balance dzakatakwa kudhara. Ukanyanya saka ndikazokanyanya kukuita serious take chaiyoka. Take ka unozondivenga zvokutodaro. Because ndita take kutoti ininika ndinosvika kwa usingasvikiwo indosvika. Ndinosvika kukwenda kumusoro ikoko ndinosvika. Problem yako unotarisira vanhu pasi. Unotarisira vanhu pasi because havasi kuZimbabwe. Hauzivi kuti muZimbabwe mutakambosvika papi. Patakambosvika muZimbo. Usadaro. Don't do that. Don't do that. Kusura mari mezuro ndakavingwa ne1 munhu andimona kuseruko akanditi ndafanga zvoona kuti nyaya yatanga akanditi sisimeni uyu musikana yanonzi Lady P andi ari kurwara ndikati kurwara saka inini ndopinda pachikanzi no pane nyaya yenyamuka saka pandataura naye anga achiti nyaya iri kuti iri kubata because inini aino kuti tisakataura nyaya ishi andimona iri nyaya tichaga content but nyaya iri kuramba ichingodzotswa andimona achotanza ari kuhamusoro astroke aside. Munhu akatondifonera ini achiti astroke aside. Nachikumbira kuti simeni kana mukazwa nyaya please don't shout, don't do anything, don't handimaona atostroke handimaona. And ndatozoona nhasi zvechokwadi kuti it's true because ndaona achitostruggle pakalive kandaona kaclip achistruggle kutaura. That was true. Ndakatofunga kuti munhu ari kunyepa akandifonera. Ndatozoona nhasi kuti it's true. Nedzo angakunzo munhu wenyama kana unotoziva guilt nezvinotokudya handimaona. So if you want to fight, never now. Fight these kids, leave my name out of it. Chagaidzi mwenye yanzi nimugwire. Handika, iyi ndawe kuzokudza ndengaura ifuti ndakaura saka wangu wachiti kudiwa wangu ndawo ndibetsera kuure. Wadi dono mbatira lighted. Iwo no ura wani kunena ndinda mbata kwa makonu ku. Who talks about it? Who talks about it? She's sick, Jeshua mai vaziva ndisikunyepa. She is mamuona. You saw in that ka clip. Ndachona ka clip, she's sick, shechoka. Mpaka ndakafonebwa nemunhu achitaura kindiudza. Ndakafonebwa ne ghost rinonzi David rere. Ndo rakandifonera. Ghost rinonzi David mufonere mutegei. Handisikunyepa mutegei. Ndakandifonera akati ari kutorwara mufunge astroke ndikati chi? Inda zvikanzi mufunge patanga nyayo ipapo. Ndikati yake iri kupiko. Hanimona zvikanzi kungotaurwa nani? Nairo juriri mumasi ndikati but iye anoziva ati akataura nenyasha ikapera
handi last week akaita public apology yake handi anatombonokomenta ikangopera nyaya yacho saka ari kubatikana nezvikazi ari kuti pese panofanirwa nyaya iyi izvi zviri kundinetsa because I know kuti nyaya yekunyepa takafabricata nyaya ichida kudza mapeji hanimona ndatozomuona nhasi hanzi David aripoterwa nani I don't know kana varipoterana I don't know but chero mapurisa kusvika pakuneta zvenaini everyday naini munhu wese ngodai so wonoripoterwa munoripoterwa kwamakoni rambai kuenda kwamakoni ndai kune dzimwe police station musabvume kuinzwa kwamakoni rambai kuinzwa kwamakoni kana zvanetsa mundiudze inini ndifonera vakuru vekuchitungurisa kwamubviswa kwamakoni ndai munoripoterwa kune mama police station wai kwamakoni kwaina swaga aripoterwa futi kokwai waita seiso ngatirongwari mabhadhibhadhi ini guys so ngatirongwari mabhadhibhadhi musi unoyu apa vangwari mabhadhibhadhi apa hatirongwari mabhadhibhadhi apa musi unoyu swaga chaike chokachidonhedza namai vake kakwira kudai ontidonhedza osara namai vakava ontidonhedza swaga aripoterwa zvosegeza izvi musaona kulaivi yakwaidonhedza uku ndichiti ndikakwira kudai so tikatanga kuti ondidonhedza usara kuti ndovadavo achitora saidi modhariza ndikuita compensation ari ngaasungiswe swaga ya sungiswa ananyanya ngaasungiswe saga ngaasungiswe musoma mukati makamona chidonhedza asi Facebook asi julusa zodaro swaga muri kuti kudikweni guys muri kuti aripoterwa nani muri kuti chikwemi akusenzokuisisa Lady B is not David. Swaga reported to the police about ndakati yezvo oraiwanda ouisa zvandinetsa vanhu vakaita bhadhibhadhi musina chindidonhedza maraivhu saka ndiaripota oraiti aiwa aidzo pachavo idzoronozivana vanozivana but David haasi Lady P David haasi munhu akandifonera ini David haasi Lady P ndilady P anomaona vanhu tu vakatosiyana David I think is in Joburg, Lady P is in Durban. Vanhu tu vakatosiyana ndaseka alright mazogadzisa but anyway apana nyaya ndangoti ndifudze ndipo ndichikudzai right ande kunyaya yedu inotori nemusoro zveni ndapinda kutotaura idzi dzatodarika idzi mamwisisa kana mabvuzvowa mastreet muvana musachauya muchindibvunza kuinbox kuti nai mama meni nai sisi meni chi ndakuudzai pano mahanyatsohwa zvese hakuna zvandasarudzi zvandabvisa hakuna zvandawedzerera ndo nyaya yacho iyoyi animaona hapana nyaya right guys igaitinde panyaya yedu iri serious vedu weka chekutanga ndabatikana nhasi ndarwadziwa guys pane video yandatumirwa asina ndambona zvakadaro ndarwadziwa vedu we vabereki ndokumbirwa nemweya waMwari vana vedu afa handichadi kuti nditi vana vedu ma2000 ayari kuti pa grey hair nokuti chokwadi it will manifest tikapiwa grey hair nevana afa ndokumbirawo vabereki kana chero muine vana venyu vasikana afa vatikurei antika ndinokumbira kuti musasiye mwana wakwe usasiye nemukomana nemwana wechikomana mudiki video ndandasina nhasi mwe wangu watsemukanya ndatatiza kana unyatso komenda nezvazvo handi muri kuona mwana mukomana ndofunga ane 5 years kana 4 years and kwanisi yasi video kuti tirakwatsa pa social media because ka 1 tinobva nta block at same time anti maona please musasiye vana venyu vasikana zvizera zvatisamuke izvi because musikana video pa video iroro mwana musikana yeka tuzamu tuchangokura kudai hasaka tombori mazama makuru tuchangokura kudai tuzamu tuchitotoka toone point kudai zvokuti akaita kuma 13 14 15 pamakore machatiwayo ndo pane makore mwana musikana uyu mwana wandaona uyu
mwana uyu atora mwana chikomana chandikudza chine 4-5 years hachizivi chinhu changa chichitosa kukamera kudai ndipo anga chitonzitosa kukamera handimaona tasa kukamera uko anga avhura mwana t-shirt mwana mukomana ndiye atovhura t-shirt yake kudai hani muri kuona akasimudza t-shirt kudai so akatasa kukamera kudai musikana uya akashama mwana iyeye antika akanobata chinhu chihanzvadzi yake max ndi brother and sister because vakafanana vana handimaona akanobata chinhu chihanzvadzi yake mwana ane 4-5 years hani muri kunzwa akachisa mumuromo muri kunzwisisa akatanga kutamba nacho chiri mumuromo make muri kuona achitamba nacho ari mumuromo make but reaction yemwana uyu mukomana uyu video ichorwa zvotaridza kuti haana kutanga nhasi ndofunga zvagara zvichitwa every time zvagara zvichitwa every time hani maona anga achibata actually vari pange vari vekuzimbabwe because vanga vasingatauri 2 boys and a girl no anga ari 1 boy 1 girl ndofunga ichoriwo imwe ndosaka ndiri kuti vabereki normalize please nyika yaipa the devil is using these kids handika to try and destroy the parents muri kupanzwisisa atora chinhu chemwana akatamba nechinhu chemwana chidya kudai mwana akatsa kukamera kudai so muri kunzwa chinhu chemwana chatidza kuti chinhu ichi chinatotanga chabva chamira kuti twi chinhu chemwana akabva acha mwana waya mukomana waya akamurarisa pasi handika anga akashama musikana uyu papakati waridzwa jira zambia pasi hanimona akararisa mwana uyu pasi mukomana musikana akakwira pamusoro pemukomana uyu hanimona pakamera hani muri kuona pakamera akataka kuita action achisa mwana ya kumusoro kukamera uyu hani muri kuona ari pamusoro achiti akati tambe ari pamusoro nechinhu chemwana chakakwira mwana mudiki kutsesera 4-5 years ka chinhu chandaona hachisi chezera rake mufunge hachisi chezera rake mwana uya zvinhu zvikutoitika constantly hanimona zvinhu zviri kuitika every time ende vabereki vari mudarkness mwana uya mukomana uya atokura nazvo ndati mwana ne 4-5 years ende mwana wacho musikana hasi munhu mukuru ndozvandirwadza hanimaona 13 to 15 years apa ndopane makore acho because even panga pachitwa kushama kwakakaita utonoti hasi mwana hasi munhu mukuru because kuzasi kwese kwakakasviba kuti chi zvokuti hakutozikamwe haijine kunzi kunogerwa kunodini hazvitozikamwe samu rakatodai so handimaona hasi munhu mukuru saka vaberekika kungopanana chenjedzo idzi dzenyaya dzakadai so zvokuti zvinhu zviri kuitika izvi chimbotorei vana vakomana ava sometimes handika mumbotaura navo kunhikikiri kukona kuinbox uko nokuti satani ari kushandisa vana vedu ava he is now using these kids to try and destroy families mwana wako iwo will be used by the devil to try and destroy you because imagine kuti mai vemwana vevana ava vakazviziva zvisvikuitika nhasi chichaitika vakazviziva mai ava nhasi kuti mwana wavo musikana ndozvaari kuita mwana mukomana what do you think will happen musikiro chetedza kuti anotovata nemukomana because zvaangachitoitaka hasi zvekuti mwana virgin kana kuti mwana akatoita zvinhu zvekudhara handizivi kuti akazvionepi vasikana mafoni haisi video yekuti ndingakutaridzai pano haitoiti ende uyo hatingaspread zvinhu zvakadaro handimaona ndatongo gurupu remadzimai kwedu kuwhatsapp ndokwanangoti asikana wedu weka tarisaiwo vedu wema onaiwo mashura onaiwo zvinhu zvakadai munhu wesangotikana nazvo mufunge let's normalize kutarisa vedu vana it's not easy handi muri kunzwa it's not easy right tobva ipapo kandangoti ndidarike nepo because yandibata video yoyo yandirwadza anzi kugara mwando mune vana zvino naikoni kana mari pasina zvoitwa sei pana mama izvo zvimwe wedu mudhari vasikana kana mune basa kujobek pretoria ndibateiwo pana mama vamwe vatinavo pana pavane 55 years handiti vakanga vachizvishandira ndobva vambotirwarei ndobva vaenda kumba ndobva vanopora ndobva vadzoka kuti vatsvage basa vakadzoka kana pabasa paiswa mumwe hanimaona saka ndobva vaenda kunogara kumba kwavo nemwana wavo saka mwana wavo uya kushandisa 1 room nemukadzi muroora handi kwakaganhura neketeni saka mai vava vakandifonera chiti
vaitochema chekuti Simeni ndibatsire mukadzi wapane basa. Vana ava vari kuita mumba mai varimo, vari kuita bonde mumba imomo, mai vari kuseri kweketeni uko, mai vanenge vachiwa zvese mai mwana. Saka vakati ndiSimeni chero mukona akanoti anoda kuti andipe pekugara, please ndibatsireiwo ndibve pano. Saka vana vanofunga zvaramba kuti vangomirawo kuti mai vaindi vagoitawo bonde ravo, vakungoita bonde iroro mai varimo. Muzati zvinhu hazvisekesa sunoseka. Vakuita bonde murora achichemerera imomo mai vari kuseri kweketeni. Bedu kana mukadzi wavo pane basa, kana pane munhu ari kuda basa, ari kuda munhu webasa, vakasvika pakutaura tanzi chero 2.5 zvayo vari kudawo. 2.5 chaicho vari kuda. Kana uri kuda mukadzi munhu anochengeta vana, munhu webasa, ndinavo. Mai vari kuseri uku ndinavo. Kana uri kuJoburg Pretoria, because vari kuPretoria, vatoreiwo muvape basa vabuda apa. Nokuti havachakwanisi. Right. Tapedza idapa. Regai tipinde munyaya yedu yatauya nayo nhasi. Hanzi isa here kudzinga. Ndakazvifunga but ndakashaya kuti ndovaudza chiti kudisi mbacho kuti iri asi isa here kuti mudzingwe here. But chero riri isa here kuti udzingwe shamwari. Unowasei uchita zvinhu zvakadaro. Unowasei. Takanga auya here Tendency Arts. Takatoda kutaura nyaya yechihure chanetsa muUK. Auya here Tendency Arts. Takataura nyaya, ndakataura nezuro akati vakadzi vandu vari kuhura, ndikati varume vemuUK vanohura. Varume vemuUK kenehura zvokutora mukombe mai mwana. Ndasingazvizivi indavemo. Ndotaura kane vanhu ini. Vedu mabi angu ari kuchema. Mabi angu ari kuchema. Nezvavari kuitwa nevarume vananzvadzi dzokuZimbabwe muno. Apapa haangakuchemera chizati naye ari kuhura. Hazviti. Vakawanda hasi asi ndave nehobho. Hanomona utano yachiconfidawo. Varume vachita zvinogara zvakadaro muno. Ende chinobhowa chinorodza chokuti vanenge vachihura nevamwe abiya vevakadzi vavo. Ndo vanenge vachihura navo. MuUK muno mune chisitara chotorana navarume paubhururu. Mai mwana, ndati ndikudzei paubhururu. Pabasa panoshanda mukadzi murume anonyenga ipapo. Pahospital inoshanda mukadzi anonyenga ipapo. Kutambuka kukaurisa. Saka inini ndakati nezuro tinezanzi vakadzi ndo vari kuhura, vari kudaiso ndikati kana vakadzi vari kuhura handirambi kuti vakadzi vari kuhura, vari kutora zvishuwa. Asi chakaita kutuma kuti vahure chii? Chiri kuvatuma kuti vachiti takutohurawo chii? Mudzi uri papi? Faith, ungachandudza izvozvo inani ndirimo. Kwenda ndirisisive vanhu ndotaura nevanhu. Tichimbocheme gwangu kaDaily nevanengina vangu namadzikoma angu apa. Handiona. Chindiudzai guys kuti zvokwadi kana ndimiwo. Hanzvadzi dzangu muri kuzvinyanya muUK yo. Muri kuzvinyanya. Muri kuzvinyanya. Kana vakadzi vakahura tingavashora here. Apa munhu ari kuurigwa guys ka? Ndimanager kumanesu, ndimanager kukoko, ndinesi. Handika anefamba nemota yake svinu, ane mari dzake. Hesimaita mutenda ari kuurigwa nemurume. Achihura pabasa panoshanda mukadzi yeye ipapo. Saka munopasova sei? Munopaita sei? Chinonetsa varume ava chokuti kana vakadzi vakazotsiva vakuhurawo vari ivo, vanobva vatanga kubatikana kutanga kurwadziwa, zvoita kunge amen, but ndivo vanenge vakatanga. Ini handisi kukurudzira kuti huraiwo nokuti varume venyu vari kuhura. Aiwa. But ndikuda kutaura rangu zvinhu zviri kutoitika kuti vamwe vakadzi vari kutohura simply because varume vavo vasvika pakuti they have it up to here. Handika akawana vanoti baby you are beautiful. Obva kutomisa magaro kuti anyengwe. Nokuti kumba kwakuna kana murume achinganyenga vasikana mina ndikudzei, kana murume achinganyenga kana mumba chako bonde hamuna. Munozviziva? Bonde hamuna kana murume achinganyenga. Wanzi kapa igaroziva kapa but UK tatisingazivi kai kuAfrica taikoti zvinhu zviri correct. Handiti kuAfrica taikoti zvinhu zviri correct ngati kuUK chiko tisu kuno kuAfrica tikuchemedza nemujolo. UK 1 or 2 ndo vaingodai. Unoona? Ndifunga kuti zisawo kuti munhu ari kure tavemo muground manje ndatovesi vavo muno. Mujolo uri kuchemedza vanhu muno. Uri kuchemedza mabi angu anenge ari nyembe dzakadai kumabasa. Murume kana akatanga kuhura mai mwana bonde chero mumba chako handi akuningira
akuhura akuwana sex uku ndokwakuwana sex sakumbaka uku. Remember chinyuwani ka guys, chinyuwani varume vakati girlfriend anopenga muziya anopenga zvokanga makumba zvenguva iyo yaanotopenga chaiko chaiko zvokanga nakumba kwake omboinda uku. Sa uku kumukadzi angakusemesa, mukadzi angakusemesa. Mabi angu ma-COS, makosi nashe, ma-COS, ma-COS. Muri easy target. Right now muri kushandisa senzira yekutoilet nevarume vemuUK. Because vanoti takombe chine kuti ndakabata mukosi wangu. Makosi nashe musadaro. Musadaro. Muri kuputsa dzenyu dzimba kuti mutore marume veva vakagara ma 20 years nema 20 chakadaro vari muno kuti mudanane nevarume vavo. That is wrong. Musadaro. Because muri kunzimi mamuvhunzi mari. Ndakabvunza varume 2 ndataura navo vakadzi vakotika izvo nyaya tikadidi tatoga kusenda kuda kuisa hangu kuti chi vana kuti azvadzi anga timbotaura tatoga hanimona zvikanzi handibvunzwi mari nekosi nashe. Because makosi mazhinji vanhu vekuti vangu vasinga vamwe vacho vangu vaishanda mudzimba kuSA kana kuZimbabwe vamwe vangu vasingashandi. Saka apinda munomu akuzvishandira akubata 3,500 yake pamwedzi. Haasati akamboibata ari kuAfrica. Pounds arikubata 3,000 pounds ake 3.5 pounds akipera komwedzi. Hanimona obhadhara rende yakosara nemari yekuti zvaanoda. Hanimona mota munomu dzakachipoteka kana kamota ke 1,000 kana ke 700 kana 800 ameno. Hanimona havasi kubvunza mara vane mari. Saka vari mangoza tinongoenda ndotongonodla ikoko. Hanimona ndotongonodla ikoko ende anonzi kwai makosi nashe ari kunzi kwai ane love anobatsiva kubata varume. Hatisukisiwi maplates ndi vamwe baba vaindudza variko hanzi hatisukisiwi maplates. Kosi nashe chero rabva kubasa na 10 rabva kudonke na 10 anosvika kumboti vakutocleana takakuitira yese handika une utobva ukubasa uchisvika kumba kwe ndikatsaka makutobva ukumabasa muchinanga kumba kwemukosi nashe amuchanangi kumba zvikanzi kunakidza kako ndikati kunakidza for now handiti for now Maria kana chiti hakuna time tinoreva kuti zvazvinoita ndezvekudai handitika unogona kutanga shift yekuti vanotanga makuseni na 5 kana kuti na 6 kana na 7 osvika na 10 handiwana but hazvireve kuti anoshanda every day ka anoshandawo kana kuti 5 days weekend ari off unless apika ma-extra shifts vazhinji ndo mashandiro avo anotoshanda 5 days handika kubva na 5 kusvika kana kubva na 6 kusvika na 10 manheru weekend ashandi. Animashona sasika anoda munhu wake kudanana naye. Saka pamunhu apa kudanana naye manje varume ava vakagara vari kuna ava manje vakaona gap kumakosi, vakaona gap kuma-COS ndokune gap racho rese ikoko. Saka ndoko vatambira ikoko. Handiziviwo ndangoti tingo hanzi makosi mune dzungu. That's what I can say. I don't like most of them. Fungwa dzavo neni hadzienderani. Sorry to say. I don't know about what you don't like about them or what you like about them. I don't know. Pachiruka sawafarira ko makosi anotovemo muno muUK wangu. Itongojaira kuti tinawo. Wafarira nawo sawafarira vari kutongorarama. Zvitoripo nechingoti tinofanira kutongoti titsiurane. Zvokuvada kana kusavada havasi tombopa matombokuzivi muzvari chipo funge kune manzi chipano tida kuti hatidi. Mazano tichata todiwa nevanhu kana tadiwi nemunhu. Hatichimbotasi izvozvo mazuva ano. Asi kuti chiripo choti ngatiite izvo kuti titsiurane. Chete titsiurane. Kanzi saka banguru vedu havasisefa vakauya ndiri kutonamata. Havasi safe. Havasi safe. Do chokwadi. And remember kuti varume ava dzinenge dzagara dziri shiri dzine muriro wadzo. Hadzimboregi dzikaona mukana. Hadzimboregi dzikaona mukana. Remember kuti chinongochinja munhu angochinja nzvimbo yekugara
asi kana agara achingoita zvinhu zvake zvemumagemu anongopinda handimona. But this time inini munomu baba venyu ndakavagadzirira saizi, ndakavamirira ngakatovamirira kuti vambouya vahura. Muchaona ini ndakavatogadzirira saizi izvozvi, ndakatogadzirira, ndakatopedza, ndakavamirira kuti vauye vatange vambotanga kuita chihure munomu. Ndine saizi yavo inokwana. Ndikuti ndozvatongoita chigandanga mai mwana, zvatongo zvichigandanga because kosi ndo zvari kutongoita mai mwana handimona. Saka zvatongo zvichigandanga havauye munovaiti chibhishubhishu. Mirai muone kuti muone kuti achagwadziwa nechibhishu ndiani. Achagwashwa nechibhishu ndiani. Muri pangu kuti ndakatopedza, ndakatoza kuti svikai zviri makasunguka, svikai muroveya muone kuti this time masamu akachinja. Enda angatiita zveshuwa handisi kunje pagaizi pamberi pamwari kudai. Malaivu angu vanozoma pota chiona kapamafoni pota chidongorera malaivu angu saka vachamaona hakusi kunyepa. Gara une plan B nokuti zviri kuitika muno mukagaizika. Gara une plan B guys, gara une plan B. Muri kuzviva vabi yangu kana kuziva kuti uri kuuya nemurume ane, gara une plan B kuti zvikadai ndopinde ndakadai, zvikadai ndoataka ndakadai, zvikadai ndoataka ndakadai. Gara une plan B. Simple. Tingangoshemedzwa nevana vachingoshukurudzwa nevana hazviiti, hazvigoni, hazviiti. Kana ndiniwo guys havasitori safe kutokuza ichokwada hakusi safe because kosina sa harisi kuhwatsitsi ende harisi kumira, harisi kuhwatsitsi ende harisi kumira. Hakuna kuita varume vemakosi, paita vakadzi vemakosi. Fungai vamwe varume chaivo padhayarisi apa kundivinga kuseri kukai naisi simeli vanofona baba naisi simeli ko tiorganizerewo kamakosi ari kunzvimbo zvakataura kwai kuNottingham, tipewo kama kana muneziva here makosi ari kuNottingham, mutipewo umwe akati kwai kosi riri kupi, kwai kupiwe kuNorth Wales, North Wales, mutipewo kuita kutsvaka kuti nditsvakirewo kosi. Ko unoda kosi nemhakai, unoda kosi nemhakai, unoda kosi nemhakai. Sei usina ngoti mukadzi sei wati ndoda kosi. Hanzi vanodhisha nane varume vandakabva ndaitaura kutua kwanzi makosi ane rudo, achiuya hakutusukiswi ndiro, hatipopotegwi, achingobva kubasa anouya obika, ane rudo gwese, anokupa rudo rwese. Saka vana vavo tinotobata kunge vana vedu kudai. Ndakahwa kuti wakusvotwa babeva hapana isaura nemukadzi unachichemaka apa patasara toga nababa enda kunetsa vabvunza chii chikumboyazoitika, vakutonditaurira izvozvo zvavo kuti uyu sisi vedu uyu mukadzi uyu ndine 21 years ndinaye mukadzi ushu akuzvona sokuti akonza nokuti ane mari ndinesa zvodaya tina basa nemari dzacho isu tiyo shona tseribo toda kudiwa, toda respect, toda nafu. Kwanza vakaganhira bvunzai isu manesi edai fonai mutaure fonai asi makosi mabe yangu musadaro please, don't do that. Inga makaya munoti makosi mukumba muri kupusa dzimba dzenyu kuti munotorawo munodanana nevarume avawo hazvizonyatso kubuda. Hani maona tine nyaya dzakatanga vakati wanda varume vaivatiso mastreet vachidzingwa nokuti munhu anenge awana zvimwe zviri nani. Kwanzi depends murume wachandakire pakada sei, vamwe havadi zvese, vamwe havadi zvese. So depend, it depends. But shamwari murume kapa murume kada kukudza kana usina hauna zera nemurume wangu. Uchifunga kuti adikrepuka musi unozofind out munhu wanga chijolana eka unotodona pasine stress. Unenge usatozvibata kazhinji kacho. Unenge usatozvibata wangu. Musi unotozoziva kuti ndiye munhu akachi unotopera pawo unongodai. Unoshaya shoko rekutaura. Nokuti mwana wamwe atina zera naye ndochokwadi. Hauna zera naye, varume atina zera navo ndochokwadi. Unenge usati wambata musi unobata unozorora. Hautauri kana shoko. Saka ndoda kuvhurira aningikira apa. Hansi simeli families are being destroyed no pera. Ndikutaura ndoziva pepe, anditaura nevanhu, anditaura zvinhu zvepasi pemutika, ndikutaura zvinhu zvinotaura nevanhu. Handimona ndiri kutoitika, ndanditi izvozvi zviri kutoitika izvozvi. Handimona ndoda kuvhurawo apa kuda uri kosinashe wakanyengwa na baba vari munhu. Panapa you are free.
handika tinobudirira pachina utiudze kuti reason chi why handimona right 2 pamwewo kuda baba muripowo muconversation havana baba vasabudi zvokuzodaro pamwe muripowo muconversation baba madai ingobudikira kuti ai nanguka ndikuona sokuti kumba uku zvakadai zvakadai vazive pekugadzirisa kana uriwo mudzimaiwo anetsikaona kosinashe handimona you are free to call zvakare uri free kufona zvako handika wobata mino yako aine kuti most people vari muuk vane pride havadi kusikama kana kuti vanosekana here muno kana kuti vanoita sei ndofunga mukaita problem vanonyeyana vanosekana I don't know manje sekusekana problem toachitokudzai palive ipapa pazvinhu zvokuti ukazoseka ndeyako ezvako izvo unongoseka zvine basa iwo hauna ako maproblem unondoseka angu iwo nako animona right fona ivanoda kufona hanzi timu remahure ane varume vakabva pakapa pamusikuva aizvi anyway ndandisina kuzokupai feedback imweka panyaya yamai vane zuro valolo beauty murume wacho akazondibata makamuyendera madais makanopindira munhu kuinbox murume wacho akazonditsvaga murume wacho anditsvaga nobva ndati yako apo saka akazoyako apo apparently the husband is in UK now hanimaona is in UK now so murume akati iye akutaura nefamily yake because I gave him the life ndikati ndokumbira kuti usiku wese muteerere live muzodzoka mangwana saka akateererawo zveleshuwa live azouya nhasi akati audzawo aengaja family yake hanimaona kuti vaone kuti voita sei kuti vatsvage mwana ushu handikati vaone kuti pangaitwa sei because it's something new kwaari saka ndopa nenyaya yapo saka ati ivo vachaihandla ikoko tichangoone mwana wemusikana kuti vamubata here vazodini tichazonzwaone mwana wacho musikana kuti pari kufamba sei handitika hanzi hapana zvamunoita especially kuuk yuko hanzi kune mitemo hanzi hapana zvamunoita maria wangu saka unoti kana mune mutemo munomu hauna zvaunokwanisa kuita nokuti mune mutemo uriko tozvisa kuti mutemo uriko tirimo muno mutemo uriko ndokuita zvinhu zvisingari mutemo newe maria ndokuita zvandoda kungoita zvisinei nekuti mutemo unokwana unopinzira papi ndopandongoita zvandoita hapasi peseka panoda mutemo hanzi kutya kusekwa sisimeli because vakadzi vakawanda muno vanodada manje mirai ndikudze masisters angu ndozviziva kuti hatiwadzani semazimbabwenzi mukugara because zimba rine guwa zimba roda zvinhu zvavanhu ndikauya kumba kwako instead yekuti ndifambire kuti ndauyawo kuzokuonai tichiseka tichifara ndakuda kutoziva murume wako ndakuda kutoona kuti mumba mako makamira sei ndakuda kutoongorora kuti vhasi rinogara pai kuda dadovhura firiji ndondoti munei ndichibudamo handika ndakutobata foni yangu ndakutofoneramo kuti zvipi hapana zviripo ndakazodai I know kuti most masymbols ari muno havadi kuwadza nekwaiti vanotove nawo close navo vasingaendi kana kumafunctions emazimba nekutya mazimba handiti but hazvireve kuti unofanwa kuti udade you can just talk with your sisters from afar pasina kuendana kudzimba just usangove munhu anonzi anodada chete I think pakanzi paita nhamo hapana chakaipa kunzi paita nhamo yemuzimba unosvikawo semumwe uchinobatawo maoko pane mumwe muzimba achaitwa handika kugara nevamwe ndo unotaka kudzwa kuti kuuk ingori nzvimbo yamakangozongouya ukagara makore akawanda makurira kunoku but tiri mazimba guys tiri mazimba tine kwatakabva kumusha uku vana mai venyu cheko cheko nanhasi kukaita rufu 25 kilometers vanokamba kuseni vakadigura netsoka vachiinda kunobata maoko handifungi kuti muno muarea yamunogara kukanzi kwafiwa ukatidza kuti ndinobata maoko nenyaya yekuti ndinoda kudada kuda kuwadzana kusikuwadzana wangosvika wabata maoko don't be friends saka ndozvinozoita kuti munhu atye kuti ndoda kutaura nyaya yangu ndibatsirwe because vanhu vanototi havatauri nevanhu ava chero vakambovaona muarea havauyi saka unogara wakatsigarira pasino penyaya dzako kuti dzikabuda ndosekwa but handiwo makudzikwa munenge makaitwa guys pafeya cheko cheko imimoza chokwadi ndongotsvaga muchokwadi chidarika vafira kure vachidarika hanimaona munoziva chokwadi isu takatopindawo munonana munana peterborough chaimo mumagrupu ana peterborough muno mutakatopindawo tirimo magrupu emapeterborough right pana ari kufona regai timbonzwa ari kufona hallo dear yes zviri sei tiri bo andati mungopa contribution yako panyaya yako kutaura yemakosi inini hakuchandongoda kukuudza makosi ka they have to be very careful
varume vari mumunhu vagara munyika munokutorevheri vemutani vazhinji vacho mai vari kutiza maresponsibilities kudzimba dzavo. Saka sometimes ngavasafunge kuti rumbe kuti vanenge vachienda kwavari vari kuvada no vari kutotizawo kudzimba uko vachivakadzi vazhinji ndo vakabata misha ndo vari kubhadhara mabhills nekubhadhara marendi nekuita zvinhu zvese pamba. Vana baba mari dzavo kazhinji dzinenge dzingori dzekujoya nekupedzera kuvakadzi kokoko. Saka ngavasavanena kubva vazonyanya kuzvifonera zvavo kuti vari kudiwa vasi kudiwa ngavaite very very careful, especially kana uchicheda mujolo nemurume agara mumufevheri nomutainga. Be careful, make sure kuti hapasi kuzobudiswa mwana ipapo, because I'm telling you ukangosvara mwana chete uchakuvaya nemwana iyewega, they will never help you neschool run, they will never help you nechild care. Saka ukangozvitira mwana unenge uchitoziva kuti uri wega yaunoona. Saka kana vari vanhu vokuti vakuda hukuru vakuda kuita zvinhu combine everything, inina advice ita mujoro vari kuita wacho, yes, because vanhu vakagara vari kuita mujoro, ita mujoro but be very very careful. Wangu hanzi tinovachengeta. Hanzi tinovachengeta. Hapana daro comment section. Aiwa, no, kana vari kuzvitembawo kuti vanochengeta. Inini as I'm saying sisimeli, I'm talking from experience. Inini ndakachengeta vanhu vangu ndega kubva vachizvarwa. Handina kubvira ndakabatsirwa nababa kuchengeta vana vangu. Vana vangu ndakachengeta ndega. Saka nyaya yekuchengeta vana ndega ndinonazonzwisisa, it's not easy. It's difficult. Saka I don't know, kana vari kuti vanochengeta havo, then it's okay. But another thing as well, they have to be very careful. Unaenda uchinobreka imba yemwe munhu handiti. Vanhu vane mabhiliefs akasiyana-siyana. Uchakeswa nevanhu vavo vari kunotorera varume vavo. Vamwe vanhu vanonamata midzimu yavo. Vamwe vanhu vanonamata kuna mwari wavo chaiye. Kuti Mwari ndiri kuhondo dzangu. Saka uchazongoona munhu zvinhu zvako zvisakufambira zvakanaka muupenyu hwako. Inyaya yekuti waenda ukanotora murume womunhu. Just be careful, ladies. I know tese muvanti varume, but sometimes it's not good kuti unovaka imba yako musodzi wemukadzi. Kana usinawo, wait for your time. Wait kuti Mwari vakupe wako murume, kwete kuenda uchinodestroy dzimba dzevanhu. Varume kuZimbabwe vari muUK mahure hozana. Ndoshangu vangu kudza makosi. Be careful. Mahure hozana chaiwo chaiwo. Thank you, Sisimeni. Amen. Right. Ndofunga ingoriwo zvayo word of advice rikuuya from a fellow sister. Anzi varume ava mukapasa bude zvapo mwana, because pakaita mwana talking from experience, akaita vana akachengeta vana vake ega, murume yatiza. Ndani maona. Right. Chipo chimuzvare chipo, you can't know the whole England wangu. You can't know everyone in this whole UK. You can't. Yes, kwa unogara iwewe. And you might have a seku yenya munochengetana muchisapotana muchidai. Wangu I am talking and rimunyika muno ndotara nevanhu sha. Vakawanda zvekudaro chipo ndiri munhu wevanhu. Handiwana. Ndinenge ndichitotaura zvinhu inini zvandototaura pana zvinhu zvanenge ndichitoziva. Handiwana. Zvimwe zvinhu zvanenge ndichitoziva hangu. Handiwana pandozotaurawo nchidarika kuti in case varipo vakahwawo 2 or 3. You can't know the whole UK. Kuneva kutoti kune dzimwe nzvimbo they don't even go. Andikaniko chikuti ndorama yangu ndilai so because akamboita zvemazimba achitanga kupinda akabetray nemazimba haadi kutsika panotsika mazimba. Trust me on that one wangu. Kwenyu kana muchitove kokoko kwamunotogara muchito batana muchisapota muchidi, big up to you. Rambai makadaro, rambai makabatana. But kune dzimwe nzvimbo bvunza kana chitatora chokwadi mucomment section chako chako UK ndaenza kuda pachena. Kune vamwe vanonena kuti vanotoziva kuti upi ninki kupi hauwanikwi hauya atane vamwe hazviiti. Andiona zviriko wangu. Zviriko wangu zvekutodaro. Zvitoriko. Handiona. Saka hanzi varume ava muchenjerere timu varume kungoudza nawo abi yangu maCOS. Handiona. Tingoudza nawo. Nekungotsiura nawo kungoti amen handizivi. Ko makosi imimi madini kutora vanhu venyu kuAfrica monza kunoko. Torai kuAfrica monza kunoko. Torai maboyfriends ayi kuAfrica yamupinza muno. Torai maboyfriends enyu kuAfrica mupinza muno. Wenyatsogara nemunhu wako. Do you know what we are sisters here?
Do you know that we are a family here? Hands Nahlekani Ncube, I'm one of them who don't mingle with the same people. Thank you. She confirmed herself. Push. We are a family here, Scan. Amen. Ndangoti ndifura hangu nokuti chazvinozoita ka munobatirwa kana mushonga cheche munobatirwa mishonga cheche munobatirwa munokuvadzwa. Hanzi ko maCOS achabvumidzwa kuedza vanhu aiwa Trish. MaCOS ari muno sofa anoudza vanhu. Vasingabvumiri ndevani maCOS achabuda manyuwa ndo vasingabvumirwa. Ava vese vari muno right now vanoudza vanhu. Urikuisa waibata sense yacho Trish. Vakapinda vese vari muno right now vanoudza vanhu vavo. Kasi vakuna maCOS achazobuda manyuwa naye. Ndo vasingabvumidzwa kuudza vanhu. Mwetina yanza, I also don't entertain Mazimba Tamba on Facebook. In Ango, I talk to everyone. I didn't kwenda ku shokuti kumbako like shokuti inindi muno evan. Dino enda shangwa because makambo waondi chiya nchiti ndakazi ndambako dino enda zibaza because dino invite kwen. Simeni mboya pandarika because ndizo ndafambira na munhu wangu ipapa. Dino na mdiaries wangu toseka nyanza tutora pasi andinini zvakawanda. Handimona. Chirenini kuti vatouya panapa I don't care. Handimona. Zvokuzoti wabuda nekufamba uchitaura iyo ndeyako iyi. Inda dokudedza nerudo. Handina kuti yatinye wati uda kuona pandugara. We are my sister. Come see where I'm staying. There's nothing wrong with that. Because we are now very, very, very far. South Africa was very skeptical. Very skeptical. Daiwo tuzene kumba but kwandave kunokao. Ndiri chikovhura dova uyai yasikana kubatsiridi uyai. Nokuti ndakagwara. Ndo timu rimwe ndotanga kusvika. Kuti vagwara. Pafiwa vafigwa handei. Kwanzi mugatare pa social media mbabodo. Julini ndiri munhu wevanhu manje. Ukatoti ndoda kuyamba kwenziswe ndokuti era handidi. Dai Julie, ndokuti handidi. Unoona difference. Ukati ndoda kuya sisimeni ndoti ndoda kuzokuona ndoti hazviti. Kana ndoti ngatisangane ku coffee shop pomwe wabva ku Manchester. Inozobudai. Inozobudai. And na Clementina no problem. No problem. Handimona. Saka inwe iyo I see inoenda ngotaura zvamuchidarika I see your topic yedu yanga iri yekuti varume vemu UK vanogura vasikana. Masisters angu emu UK word of advice rangu kupai handizivi kuti ndingati chi. I don't know what to say. I don't know. Ndataura nevanhu vakatoti one day masivano. Handizivi kuti ndoti kudi chokwadi handisivi ndoti masituations acho anosiyana asi chihure. Kuti ndoti kudiko. Ndongotai zvinokuitirai. Itai zvinokuitirai. Yes, maitapiwa. Yes. Indinde munhu andotowerana naye guys kuno kwini. Tine mburo wangu andowerana naye kuno. One. Davana tisingamuzivi. iPhone follower zvake. Hatauri. Nanogara kanyarara. Hatauri. Ndauya akati ndoda kukuona. She came Joshua. She took me ndakaita life dinner MC. Tikatendera tikadini. She ended up becoming my sister. Ndokona kutofamba. Kwanzi kana father days vauya be careful ngotogwa nemuti sembara pinzamba mako. Vanenge vagara chida kutotogwa iwe father days vacho. Chivani vagara chida kutotogwa. Kana vasingadi avatotogwa. Handimona. Ndiye munhu wanoto chipo ndotomutrust ndotomupa key dzepano chipo chandu kubaza shamwari. Kwanzi kukudrop wacho chakati chagara kudeni. Kana usiri kuenda kubasa ndindira kudeni. Dines kubasa kwake. Handimona. Uyoni anotouya kutogara zvake pano utosora ari muno achitomirira zvine zvidhirivha ikona totomupakia ndiyo anoto handa munhu ndiyo anototi anondogara chingori one zvene guys ndakupenga ndongoita one kuti Zimbabwe kune even nayo ku Africa nayo na Tunisia bicheva nayo kunoshaya kana ukutoti unototora naye kana tinya kudi tine one munhu ndakatotrust ndakatonyasa kungora kuti okay I can trust this lady because kana ndinaye hatauri nyaya dzevanhu hana wanoziva ina pano wandoziva handimona tichora nyaya dze social media kana nyaya dzeupenyu. Handimona kana nyaya dzeupenyu. She's a very good person. She's a very nice person, very good person.
very good person. Tikatoenda kumba murume wake akatofara, tikatoseka, tikatofara, tikatodini. Wangu murume kapedza pafoni ndikati wadai. Hanimona ndio bro wangu kuno. Hanimona tikatomupa zita. Hanimona akatomuti chips kuno. Izvo ndotomuti taura pa Facebook. Siyanai taura pa Facebook. Siyanai nevanhu aiwa uyo ndotomuda zvotodaro. Kwai vazhinji nyoka, just be careful. Toziye tozona pamberi. So far de angatori nyoka ka. Itori hama yemwe muselebu muhombe chai. Ndoshawa kana wana asikana ukuthi chero ndikaenda gwara ndoshawa kufonera kuti naiwe ndagwara kuno. Naiwe mwana adai kuno ndotoshawa asikana nenye kuti madai. Watozutsura naye papo kana atanga kuita guwa. Tombata tomunza pano kuti wauita guwa guys, bruya watanga bru wangu ya ndoya pano ndoutawa. Hanimona haisi shamwari kuti tinodzana ma secrets kana tinoita say ayo munhu kuti she just accepted me chisvika kandigamuchira one rudo. Hanimona and she showed me love. Tikango munhu kuti atitoona every time once in a blue moon nokuti ndakagara kubasa woin chigara on busy. Hanimona but ndikatoti chakati anotojamba kutodai so. Hanimona muri kuitei simeni atidai tidai. Hanimona zvozodai ngatidai chete tigeti timboita trial timboona kuti chinozoguma nekudii. Chua naisha roshwa kana kuseka naye chaiwe kuti wodi yaskana nekutya vanhu masimba acho. But so far indotesta vanhu ka. Ndotesta vanhu dai chinyatsa kutoona chakuenda kunyatsa kutoona. Hasati ana munhu watina wani munhu watiti comment neta watoziva hatina. Saka nyaya dzedu dze social media. Kana dzama family kuti sha wangu zviri kuitika so sha wangu zvikati dai. Oti sha inda kwedu zvakaba ndo nyaya dzedu. Mwana, muroti kuti chitobvaruka nyaya nekuseka kuti chitofamba zvedu. Amen tozongona. Ende hamutomuzivi kana kumusa mukatomona amen. Tozoona maybe pamari kupretend yake tozoona kumberi kwa amen. Kana chipretend chazoona wasi haungashayiwo guys munhu kuti unofonerawo kuti newe mwana agwara kuno ndimanyiri huya shadodini andizoita mushamwari hobho kana kuti kudini. Hanimona kana kuti vanhu hobho ndiye wani munhu vamwe vanhu vangu vanongoya vachidai chidai ngodarika vachinda chidai. Hanimona so anyway ndiyo nyaya. Hanzi dzikazoita hobho shamwari makuwa anowandisa. Shamwari dzikazoita hobho makuwa anowandisa but unongo regai ndikuzodzoka ndokudza mirai nimbotesta ndota zamuza ndidai ndichitaura kana zvanisa ndoizoita guys pakazoita zvimakuwa zvakaitika hapana zvakaitika guys ndoya ndichikudzai ndochitanga hangu kugunikiri. There are good people are there Maggie, good people are there. Iwe she welcomed me mukadzi ndichipinda muno mirai ndikudzai guys ndichipinda muno mumba muno. Hanimona ndichipinda mumba muno ndakangopuwa makey takauya tese naiye handika muinfect paya rinovhetwa ichipindwa ichidini inda ndisina nguva. Hanimona iye aitotibva kubasa kwake kuhospital uko ofurana pano. Hanimona achitoona kuti vari kugadzira here vari kudini. Hanimona because it was a dilapidated house munhu aigara muno murungu aigara muno vasina mbona svinhu yakadaro. Hanimona tikati chinjai zvese kubva kupasi chinjai kubva kumakapeti vakachinja everything. Hanimona musokupuwa makisi takangoya tikanzima kenya neuya tikapedza iye ndiye anenge achitoziva kuti zvozodai akatochekawo zvakadai akacheka kadai akati apa vatina gutsikana pangapadai akasara zvikatopera. Hanimona tapiwa imba yedu zvedu hatina zvedu kana poto paya. Guys tapiwa imba yedu guys hatina kana poto. Hatina kana poto zvedu tapiwa jeni. Tapatara redu tapiwa makisi edu zvedu tatimigwara redu kubva kuAfrica uko tapatara redu hatina mapoto guys. Ndovaniti iyo zvishoma izvi. Hanimona zvishoma izvi. Hange tinotsvaga poto iwe. Takaenda kushopu. Hanimona tasvoketi tunotsvaga poto. Ndikati handi totsvaga poto wangu tisvika kupoto wepa ndasvika tika zvipoto zvangu 3. Zvazvo izvi zvinofamba zvakadai zvikuti izvi. Zvipoto izvi. Handi zvinofamba dziri 3 days guys. Poto idzi dzinofamba dziri 3 guys. Poto idzi. Dzinofamba dziri 3 poto dzakachipa idzi. Ndasvika ndachitora poto dzangu paya. Hanimona ndasvika ndichitora poto dzangu papa kudai ndikaona muyami yamupoto mamiya mai mwana atotora maplates kazi hakuna kana ndikadiwe plates dzekuti todhira mupoto chazozvona kumberi kuti todhira mupoto imomo toita pachiganfosta pachiginda goria. Hanimona hapana ndikutokuza zvakaitika ndikati shamwari usatombonetsekana neni shandoita zviripo ini nditori ginda goria pandakapinda pakawanda ndairora pamusoro pemasaga echibage inini vhiki ndichitulita ndichigeza naye kusvikira vhiki rapera ndiri hapana ndinovhurutsa ndichabika todhira mupoto imomo zvikanzaiwa ndobva anotenga seti yemaplates ndobva anotenga seti yemaglasi. Hanimona ndobva auya nazvo ndobva aisapa
musiwo wetu unotenga dani tiri munikirikirika tiri mushopuka ndopaita ko handimona yaropa afonawo mwemukomo wangu oso bhuruwe pano ndione chakasangana padiarisi ibaba padiarisa afona kanzi muripiko tikati tikutofamba tikutindera tiri kupiko kuti tiri mushopu chichichi kanzi mukuite kati handadazotenga poto cha wangu atina ndakabva ndatenga zvipanga izvi ndakabva ndatenga zvipanga izvi hazvitari zvipanga zvidiki zvezviya handimona ndiriko kwini handimona mirandikuze zveJulie zvikanzi ndobva ndatopinda zvikanzi naropa mukutotenga ndikati sha tikutongoite mweya yasha ndiyati kutongotamba kutongoita iripo ipapapa handimona apa auya kandisipo arinyatsohuvha maiso mamiti manyuwa nhandi imba yese handimona saka ndobva ndati shamwari handitotenga huvha because ukuona mamiti manyuwa nhandi ndingachikwadabuka izvi zvinikikiri izvi ndikati nini zvikanzi nemasainasi enyaya ndikati hai nditori pataiti wangu nemasainasi nemamita handimona guys ndakaona imba yabrushwa yahuvhiwa imba yese ahuvha tatisina maketeni guys ndikuda kutokuudza izvi akahuvha imba yese ndikaona mba muri clean makachena ahuvha maimwana kuhuvha kwese kwendiri kubasa ahuvha nambaki ndikaona kweshe mazvimateo zvizvi asika ndikaona muri clean guys ndandichiti hey zvinodiwa kuti kuafrica ndotomanya parobot kunodana munhu kuti neuya udi uclean nemamita akati nemasainasi ndakaona aite ndakangotenga huvha ndikati hatozongoona kuti haufa ndizongoona kuti haufa ndakaona arova maimwana handimona ndikati mwari nechemwoyo ndakati mwari mukadzi uyu wamandipa mukati moupenyu wangu mati ndidini naye naye mwari handimona mati ndidini naye tabvapo zvikanzi saka panapa ndikati zvikanzi sikafudhumodi ndikati hasha ini ndikuenda kubasa nhangu yekuenda zvechikafu nichaona munoti akadzoka akabuda achita mungari kuenda kumba kwake akabva anodzoka maimwana akatenga raisi mafuta chii akatenga chigrosari maimwana zvikanzi ndauya nezvinhu zvindikati waya nezvinhu zvikanzi ndauya nezvinhu kuti mubike ndikati iwe wangu ndichanotenga handisati ndawana nguva kuti ndikuonawo handina kana nguva ndichainda after don't worry zvikanzi handatoti munouya muchitorova yekutotamba ndoitoripo ndamboda kuzviramba zvikanzi hai musada kujairira imi torai zvinhu izvi muse mumba atouya arongedza maimwana atouya arongedza ndapirwa kudai ropa yafuna tiri mushopu mamiya zvikanzi naropa ya zvikanzi akati tiri mushopu ropa ndobva ati itai video call ainetsera video call tikati uboda chikwe unonetsa iwe zvikanzi sevhivhareta video call zvikanzi naropa right ini ndoda kutengerai something sisimeri momo but I'm going to choose what I want to buy for you ndikati alright handimona iye handauza kuti makuseni anga apfuura nepano handika ndobva siya kettle handimona ndobva siya kettle ndotomune makettle maviri munomba ndobva siya kettle muru wangu yaangasiya uye akapfuura akasiya kettle handimona asiya kettle kuda uyu ropa uyu ndobva ati tiri mushopu tione kamera yaya maimwana atena kamera zvikanzi ichi mukuchiona chitosta ichi chitosta ichi neketero yacho pavideo call ndiro pazvikanzitora izvi musandiudza kuti price ngosada kuti price mari ndotokutumirai mari zvimutengi just like that tikati ropa uri serious chikanzi nditori serious ndobva ndatoti price iyo yakanyogwapo ndobva ti china chikoni matito zako ndobva toisa zvikanzi totora izvi zvinda kuona kuti muda nazvo tarodza kusvika ndatobata chi tosa neketero maimwana tiuya panapa mwana wangu mwemudiaris ndipei address ndamupa address microwave muri kuona samsung microwave yamuri kuona yadelivery vari mubox rai yauya ndimoona ndine vamwe baba mudiaris ari panapa baba vandizivi vanongoti havana mukadzi nandizitana mukadzi havana mukadzi handizivi handimoona vanongoti havana mukadzi but vanondifarira zvokuti baba handimoona sisimeri ndakaona makuti muchiti makuenda kumbe kwenyu kunyuwani makaenda kanzi zvikanzi manje ndida kundipewo address nditumire handa kuita comfortable wapaka ndakati address ndiri ndoga ndobva ndati chipo ngatiwape yako ndobva tavapa address yake achipo baba vaya ndobva vatumira airfryer iyo yamuri kuona iri apa yeblack iyo ndobva vakatumira baba vaya airfryer ndobva vatumira netoaster iri apa pai baba vaya ndobva vakatumira handitika ndobva vanditi baba vaya vaya saka manje muchaisa usavi pai ndikati hatonai kutamba zvikanzi ndachida kutengerai pekuti mise usari ndikati
simena muzivi kuti upenyu hwedu munoimpacta sei upenyu hwedu. Ndikati usavi ndotera kusa usavi. Zvikanzi ndikati kana zvikanzi aishi isatozoona manje kutenda iso baba vakatenga fridge. Fridge irapa isuve. Padaenza. Andisa ndavaziva ndavasandivasivi. Ndikuza ndotaura navo chete anditovazivi. Ndotaura navo chete kuti ndiri hanzvadzi yangu yepadialysis ifollowa kumbe yepadialysis. Kanza musasheka nachimwana chi ipapa anmona. Ndikati inga mwari maitei. Kwai tinovhunduka. Aizvo munhu wakutovhunduka. Wakutovhunduka ndikati zvaita. Guys ndoda kukudzai kuti sometimes zvazvinongoita soka kuzoti nditi inini ndogara ndiri ndoga. Ndisina munhu ndoti uyu honai guys kuti izvozvi chakazara kachimba ichi. Chikicheni chitori bo. Chikicheni chiri bo ichi. Harmona, chikicheni chitori bo ichi. Ichi. Pane vafana vanina vangu vando advertisera panapa kubva ndiri kuAfrica ndave advertisera vanina vangu. Handitika vandogara nchiti vedo enda motenga hembe dzavo kubotiki kwara ndai motenga hembe dzavo kubotiki ku. Harmona, vanina vangu. Handitika ndobva atenga washing machine irapa. Brand new yakaekatika vaya vakafitira brand new washing machine irapa. Ndo vakatenga vanina vangu ye. Ndiye akatenga washing machine irapa. Ndambotenga washing machine. Ndiye akatenga washing machine. Saka mari enda for kutenga washing machine vanaita zvino. Vapaita mwana mamuripo musiya mwana akati ndoda kutenga mbedha ndikati iwe mbedha unotengwa munhu ndika ndatenga mbedha ndobva ndamuti aiwa handikubvumiri kutenga mbedha uri wega. Ndiudze kuti mbedha unoda kutenga wacho kaita sei ndikupe hafu yemari iyoyo. Haukatengi mbedha uri wega. Handika akarambisa ndikati azviti autengi mbedha ndinokupa hafu yembedha. Hanimwana wakadhilivhirwa shwa mbedha uri kumusoro. Wakatengwa ndisi ndakatenga mbedha wakatengwa nemwana wangu. Ndakazomupawa ndakazongwesa hafu ndakaramba tatenge mbedha wese ari woga. Vakaita Edesu ari comment section ushu. Edesu akanzi Edesu na boys ushu. Makanisa. Akanaka adi vakati ndisetera pesi communication makutongo ifonga kuita black and gold. Ushu ari comment section ushu akanzi Edesu. Akatenga makanisa ari 3. Handi muri kuona kuti diaries guys kanzi simeli tutosha sei because basara zvamakamboitirawo vamwe it's time kuti mwari vakuripei. Handina kuramba ndakati mwari maitai. Mwari maitai. Animona makanisa. Animona ndichibudawo kwamaiguru kwekwe ndinatso kuona kuti mumba muno mamudakana changu. Ndichibuda kwamaiguru kwekwe ndooneka ndichiti maiguru ndoinda kunodi zvikaiti tusosi parutu tumasosi plate tukanzi oyi maiguru vatete zvimasosi panishi munoona we kunotamba kumberi vanopiwa zvimasosi pani zvangu. Namukona kugara nevamwe zvino kana mukati vanhu vemuno musavajairira gaiza muntu munenge muchindionesera. Muchindionesera because inini pacho zvangu ndakakudza kaikapu kanga kaitika panyaya yake papa. Saka ndaive ndichitadza kana kuti nditi ndiite chinhu kana nditi nditenge chinhu chiti outcome ndoziva kuti noita sei kana ndiri kudzokera kudheni kana pfungwa dzikati mwana akatoshawa zvachose naandidzokera kudheni kai dzokera kudheni. Saka ndandiri on the toes guys. Saka chokwadi mukundiwisisa nditi ndandiri on the toes kuti kana motikari pamachinzi mota ndakasvikoti handisi kuzoita zvinhu zvepressure. Hanimona handisiza zvinhu zvepressure zvandiri kuita inyika ndichamira kana mwana uyu ari kunetsa uyu kana razomudzimba pepa atwane kota abuda zvalepo totangira ipapo. Iko zvino pandava reluctant kuti pai kunana manje tinenge tagarawo pasofa mudining ndichiona TV. Tiri mudining musitting room ndichiona TV tirimo. Hanimona tirimo imomo ndikuti vana vacho napa vanenge vari pamwe vanenge vauya pamwe vanenge vasina hamenasi ndinenge ndakuziva kuti aiwa ndadi hanzi ko zvinonzi UK unoona ifurniture isene mablankets aiwa. No. So andingamboti hangu ndi munhu ari bed kana kuti munhu akati ndiri munhu wevanhu guys. Kana maketeni cheche munhu ndinala keteni kana because ndandiri on the tour guys. Remember ndandiri pakati peAfrica neUK kuti kana kuri zvakeni pekutanga apa chikadzoka rejection futi ndakurova pasi. That was but I don't know team Africa don't worry soon ndikuya vaitofunga ndikujoka ndaitoreresa kuti ndikuya because kana ndakuta china ndiri vanhu ndozvitira. Hanimona
ndozvitira. Saka ndanda kutoti ndotongodi ndakaenda. Saka kuti ndiite anything ndaiwa muya muchitira kuti zvinozogona kutambisika. Anoona ndikatimirira kuona tadai sotodini ndongoti shoes. Ndakaenda. Iko zvino ndo panda kunyasa kuti kureva kuti nekuti shuwa nenzvimbo yemwana ndakadotsvaga mufunge. Kandowana nzvimbo yemwana yake chikoro ndakadoiwana zvinhu. Zvimuna Mwari zvanoita Mwari wakangonaka so. Hanzi nasa ndina bambi vangu tonde varimo mukombedzo chavo vasatoita pawo. Vasatoita pawo bambi vangu yavo. Handimona. Asiko zvino manje ndakunyaza kusununguka guys. Saka mukazonata kuti andaitoona TV, andaitogara paso munenge makunyazoziva kuti ndasununguka ndava free ndakuziva zvose correct. Ndandakadai so. Ndandakati gumbo kuti chakodai so ndakarova pasi. Handimona. Ndo pana ndakamira ansa ashakira ngasina problem chipanga tori boa hapana pane ma adoption papers kapa pane mama anenge achizodiwa andiona andandisingazivi andiona saka ndo pakanga saka ini ndandisina namba dzani saka social worker andiona kandi Mwari vane zvanoitaoka Kelly yakangonyora mune chimwe chibhuku chatakatotsvaga chakaita 3 days tsvaga kuti chizowanikwa pano penamba iyoyo wanike namba ndiyoyo ndakachinja phone namba dzedu nditi chagomudiya tichina basa naye tagoziva kuti achakosha pachazodiwa mamwe pepa. Saka ndangoti ndoitoripo ndakaidzokera ndakadzokera kuAfrica ndopanga pane mwoyo wangu kwaiko mabhodzi angorimo musoro kwezvinofunga kuti ndichitanga kututa ndichidzisa pasi 1-1 ndichidzisa 1-1 ndichirasha mabhodzi akangozara muchirumu ichocho chakeli ndobva ndichitobvisa ndichirasha kuti mugozopinda single bed kuti kunokoti saka single bed umomo kemwana andimona. Saka ndangoti taura hangu one point yekuti kwai vanhu vakaipa andimona ndikati pane pekuti sometimes before ini ndasangana nerudo so far ndaona rudo ndichitukirirwa kunzi muUK amuiti live pakazodai amuiti pakadai so ndo pandakasangana naye she came akati sisimeni ndoda kungokutorai out because of zvandiri kuona social media just want to take you out ndo pandakataka kumuzivira papatoziwa ndo pandakataka kumuzivira akati I just want to ndoda kuti museke so ndobva tabuda mbva auya akanditora mbva taenda kunandosoko mbva tatsala chindera handimona ndo kutanga kuconnecta kwandakaita naye kwai mabhodhi ewoto unogoita huni kuno kupi naye uyu angori modeni chinzi kune anogona kutengesa unangotengesawo zvokupi kudongomabvisa mune handizoita anotagwa nani tomarasha epi zvinditori neconfusion kuti tinomarasha kupi mabhodhi iwo yakangozara imomo aiwa chips ngaitigwe zvakanaka naMwari muna mato wangu everyday chips Jessica paCanada Jessica paCanada apo sister yangu iri paLondon apa riganitore chidaro sister yangu iri paLondon apa handimona ne sister yangu imwe iri kuDurban kwa iyo mweziva iri kuDurban kumlazi kumhlanga uko four sisters there na ne team Changata family Gordon Changata family nemhuri yake anomira ndisingazika mapaperwork kudaiso nechibonza aiwa apa idaiso apa aiwa apa demadai aiwa apa idaiso aiwa apa idaiso zvese. Saka vanhu vakadaro paupenyu guys mbondudzai how do you repay such people unovarepaya sei? Co-council tax they will clear it a fee vane yavo Leonora vobvisa mumba imomo zvinohambomira zvefinge ndombomaisa pacheko zvinhu zvoya votorawo hanzi wedebheni tovasiva vedebheni nomusiva munhu akadaro guys. Thank you Cheryl. Be mindful to get gifts. They must give you money to buy some stuff yourself. Not everyone loves you wholeheartedly nowadays. Aiwa zvangu zvina Mwari mukati shame. They can bring gifts. They can bring gifts. Zvangu zvina Mwari mukati wangu. Zvina Mwari mukati zvokuti pazvinenge zvakareva zvakazodii. Believe zvakadaro. Don't believe zvakadaro. Munofamba naJesu. Unoona imba iyi chitaka kusvika kudai so tina chipo kudai. Chipa isi nekuseri tinosa ropa raJesu nekuseri. Ropa raJesu, the blood of Jesus. Achifamba nekona kudai nichina nekona niti Mwari ropa raJesu. Ropa, we are not going ropa takasasa. We protected this yard. Neba ine ropa raJesu. Kana ukatumira chinhu wakaisa evil, it will come back to you. It will come back to you.
automatically unotumira chinhu icho wakaisa ivhu kumunhu asina kutadzira. Ukabata chakayo ukacherera munhu gomba unowira mariri ndiwe. Unowira mariri. Simo zviri kutoita zvakauya zvirimo zvikutoita zvokuti kwai munhu pane akupa whether wazoroya wazodini ndipo unozoona manje kuti Mwari vanorarama vari kwa next issue nokuti zvino kubackfire. Zina rudo chitouza chichasara. Hatitozivi sure. I don't know. Hatitozivi sure. Ndiri munhu wevanhu. Ini ndiri munhu wekuti zvondikaza kuti ADC arwara handizezi kufamba ndichitsvaga kuti ndepapi ndichindako. Today so you can take them there. Ndichangona kuti vanoti mari then ndozotanga. I meant come with me. Kwanzi, don't get me wrong, sister. There are really good people out there, but everyone is like that. I meant some come with bad intentions. Yeah, obvious. Vari kwani ngachitoya one bad intentions, but unozongoona kuti kutambisa ko time yako. Handwa kana wongowe uchindikuya ne bad intentions ndozondiparadza. Upenyu hwangu hune munhu uri mboko munhu anoparadza. Kwete munhu hai pakondoramba. Upenyu hwangu kuti uzosvika panditi tanga wadarika neuya pamberi pangu apa uzopenetrate kwandiri. Wega kungoti guchu kudai zvinogona kudzokera. That's what I'm saying. Hanzi weniza riri kure 20 December. Anyway, riri kure. Tanga wafura nepandiri. Yes, people they come with bad intentions. I get what you're saying. I know that for a fact. But wangu ila panzvimbo kudai uti Mwari kana wauya neuri muroyi uri wofambira zvinhu zvako ngechifambira hamene zvako ngechifambira unongoona wega zvichikuomera kuti haupasviki pagate apa. Zvinokuomera wega kuti ndakuda kuuya haupasviki. God did not take me this far kuti ndiuye kuzoregwa mu UK, kuti ndiuye kuzodisturbiwa mu UK. God brought me here for a remember zvinhu izvi ndakazvinamatira guys. I consulted God. Ndakanamata ndikati Mwari kana kuri kuda kwenyu ngazvigare zvakona ndiri kuAfrica. Everything was just going like this. Mahiccup aiuya, but mahiccup aiuya achidarika. Achiuya. Then I knew kuti I was in the right track. God did not bring me here to shame me. Never. Tirimo munzira ya Jehovah. Hazvina kuti tinoda hatitadzi, tiri vatadzi. Asi tirimo munzira ya Mwari. Mirai muone kubata kwa Mwari zvakuteta kumberiko. Hani munotoona chizvozvi so kuZimfest takatobairigwawo. kuZimfest tichangopinda titorimo kuZimfest. Titori netebhuru kuZimfest ko tebhuru yangu inenge ichitengesa chikafu. Ndichangopinda. Munoona zvinoita Mwari. Imomo in the midst of nezuro ndandina promoter akandibata akati Simeni ndoda kuti muye tichigare pasi cheshow. Handika toita magate toita half pa gate. Ini ndoda kuti nditenge kuita show yangu kuno kuPeterborough. Tauda kuti mashows muno Peterborough. Because amuna vanounzwa havo but nari kuita izvi mugananie. Hakuna musimba ari kuzviita. Andiona izvo zvikutengesa so. Mirai muone. Ndiri kutomhanya. Asi ndaona nguva chagara nemichanyatso kuya chikudzai. Ndiri kutengesa vanhu ndoda kusapota wavanosapota. Tiri kutenga mawigi. Ndiri kutengesa makamfota ayaya. Handimaona. Ndiri kutengesa mazikamfota. Handichakutaridzai. Handimaona. Maoils. Ndiri kutengesa mafuta. Ndakaenda ndakatodara zvichinda zvakadara mheni. Handiona. God did not take me, God did not bring me here for me kuti ndizouya nehoroyiwa nevanhu vekuEurope. Imba ino inofamba naJesu naMwari mukati. Tinokakata tambo tichinda tichinda takadaro. Handisi kutombotarisira zvinhu zviri negative. Ndiri munhu wevanhu. Asi handisi kuti varoyi mubve matora advantage kakuti muri kutora izvi mubva matino kuti vakadai so. Ininiwo ndiri munhu. Mukauya muchida kundisaiza munogona kusanganawo nezvinenge zviripo pamunhu mukadona. Unoona, handi declare negativity. I am going to declare positive vibes. Ndosaka mtenda kuti team UK do bandari mu UK. Do ratovechi I said what else? Icho chisisi changu chapindira. Uyu wangu chacharo mazuva kamuchacha icho. Uyu guys kamuchacha uyu. Muudze zvamuri kuda munomba uyu. Sisi wangu ari vanhu uyu. Abvunza hanzi what else do you need? Mudzei inini. Hanzi kamira makamfuta don't worry my paida. Nemusowe weekend nechitokutaridza kuti ai hanzi housewarming. Munouya here ayo muri kuma shift ndibvire zvangu. Ari muri kuma shift anoona. Uyo kamuchacha guys ari kubvunza hanzi todei chiudzai kana zvamuri kuda muno udzai kamuchacha.
udzai kasisi kanga kashamwari kanga udzai shamwari yangu momuziva kama chandi kubva kuAfrica uko anogara kuAmerica uko momuziva mudzai kwai what else do you need kamuchacha abvunza kamuchacha chimuudzai madiaries kuti todei kwai mapoto aiwa mapoto tinawo aiwa mapoto bo masofa aiwa masofa tinawo don't worry masofa tinawo don't worry masofa tinawo TV tinayo don't worry TV tinayo madining room table ndandatokanga mwenyaya madining room table yoyo pane mukadzi ari munhu anditika itori mubox mai akatenga akati table unofunga kuti kana ndisina kuya naye uya utore table yako iri kumba kwake kwaika mtita single bed yemwana wangu ne wardrobe please iwe mai vachotenga magi iwe tengera mwana wako andiseventy TV 75 ichiripo nyasha tikatikuta chisipo speaker bluetooth for lives speaker hatina koni shuwa andimona headboard tinayo here dishwasher ai what was dishwasher tinosukira musingi uko by today musazomunyinye kumuomesera kagaisi musamuomesere don't muomesera ring light tiri pa ring light icho titoripo pa ring light mbabenda amusi bed guys zvokudaro wifi iripo ndoenda kushandisa mbabenda amusi bed zvokudaro guys it's not that bad musadaro cutler aiwa cutler ne kitchen kutori bo guys kitchen kutori bo trampoline ndiyana nokwira pa trampoline sen hands wardrobe siya chido ari right wardrobe wardrobe aiwa chido atopedza wardrobe instant pot kitchen wese bo kitchen aiwa ndinaro trace don't worry uchaona zvaturikwa zvavepo zvese don't worry kwazo kitchen muri bo everything is sorted in kitchen zviri bo kitchen even brother yangu akatenga fridge diki aiwa fridge hombe tinayo bo ikutosvika don't worry it's coming ikutodeliverwa ipapapo don't worry hanzi tai house to nailiti deco for our corner room for my life right chirumu chedeko manje ndakaconnect apa chirumu chedeko chema life sirikaiti ndepashi nditedze ngaiti ndepano chirumu chema life saka chirumu chema life ka chirumu chema life ndechichichi ichi ndichatida kuogadzira mukutora chirumu ichi mukutora chirumu ichi ndichatida kuzogadzira ichi guys ichi ndichatida kugadzira chirumu ichi togadzira ichi topenda kungopenda pasaidha pacheti tobvisa iri sengwengwengwerera apa iri toribisa iri tobvisa chimeti ichi togadzira munomu totsvaga munhu anyatsokuya umucleana munomu chirumu chino ichi ndomatenge takuitira malife munomu chirumu ichi ndodzimba dzeku UK guys musashamisike ndodzimba dzeku UK ndakatoona kasingaiti icho chichi amukona saka muri kuona garden apa mangwana ichachekwa loni ichagadzikwa zvakanaka garden yochekwa pakona apo muri kupona pakona apo ndopatoda kutsira mavheji kuti tikatoti Shakira kana wondivigira mwana wangu uye namavesicos muri kuona garden apa ipapo ndopatoda kuisa muriwo apa saka tinoitotoita kana kutopisa toitoita kana malive pashapa ndodzimba dzeku UK guys idzi ndodzimba dzekuno idzo dzidzi saka musatoni izvo zvani mutona nditori pangu icho chichi chakatomira choga icho ndo dzimba dzekuno idzo musasvura muchivhunduka guys network yanga yatisa chenge mukuku chenge mukuku yaboleti usadaro shamwari chirumu bo choda kugadzikwa chete tochagadzikwa tonyaso chichuno tisa mabhani edu kumasuro kuchiri pazveka tonyatsogadzira I hope network inobata kokoko handiwana toita malive edu tiri kushe uko handiwana bo zvekuti kamtacha odrop yataugwa odrop bo zvekuti andika garden more ataura odrop anzisairoja muwoki hakusi kuAfrica chamwari hakuisi roja kuno hakuisi roja saka mukutoona dzimba dzekuno kuti titori mumanchoni medu munomu handika it's not bad it's a nice house it's kungoti chete mabuildings epanze munongozivawo zvakanenge zvakaita panze but mumba munenge makatonaka hanzi naanabhe mba tinenge takuenda kuma extremes anabhe wangu tinenge takuenda kuma extremes
asi zvinhu zvakachitogwa chakati ndangokudza kuti chiripo chakati chiripo handimona uchiziva kuti zviripo. One day panozongopfuura nepo ndozongopfuura nepo muchiona handimona. But handidi kuti ndada kutenda timu rese reku UK. Thank you Kamu ndokubata kuseri timu rese reku UK andika vakandigamuchira guys. It's something chekuti ndinofanira kutobotenda vakandigamuchira nerudo mune zvakanaka. Ndisina kana ndine hama hanzi ndiyo kutengera Jimmy before Lydia. Yes wamuziva ndiye hanzi Odrop ka1 saka Odrop yedu takutengera Odrop guys gaya yakuto yako asi izvo ndakotenga mushopu guys ndoti hande muno assembly kuti zvokutenga pa marketplace apa ndakunotenga mushopu ndo mandotopinda mushopu chamo ndonotenga mushopu nokuti ndakambobigwa paya anmona. Saka guys muno mu UK nchipinda mira ndikudze ndakapinda mune hama dzangu vana mani ndakambokudzai muziva vana mani vangu vana vegoro varimo muno dzakawanda anmukona but munongozivawo anmona ndakagamuchigwa neTeam Diaries rangu masilent ndiwo akaenda pamberi this time akandigamuchira nerudo. Ndaingofunga kuti rudo guri kuAfrica chete indakaruona muno rudo ndakaruona muno rudo mu UK ndakagamuchigwa zvakanaka in the midst of mukupopota kuti ngaadzokera ari kudei azoringei muno ngaadzokere kuAfrica hatidi malive kudii zvikazodini ngaadzokere akazodini. Kune vakaramba vakamira vakati UK haisi yemunhu sisimedi muno ndo mamo chatogara kudzokera kwakawatoei nekuda kwesecurity yangu yandanda kutosangana nayo inini yemwana ndaikudza yaye. But otherwise vakamira nei vakandigamuchira rudo wona kitchen itoripo nekuvana ndakatokwana pekutangira chipinda muno indatoti handoita zvichigidha gori yamo kukaita nyaya yacho ndichitoti nditori zvangu kuti mubhedha tori luxury iyo mubhedha ndozandaitotaura kuti luxury mubhedha tototenga zviripo zvitoita handimona ndobika poto ndozvira mupoto ndiana kama nondibvunza ndiri paimomo ndiana nondibvunza handimona because ndiri skeptical kuti ko ndikati mangwana ndikudzokera ndazofunga kuti zvarambisa zvemwana uyu zvanisa munhu hatisi kumubata handimona munhu hatisi kumubata mapepa aya atoti yatodzoka chinzi kana akasawanikwa that means hapana hanzi you need ndichazoitsvaga nyasha ndichaitsvaga learn more ndichaitsvaga handimona. Saka ndandaa pakati ndichiti handina kana ndongoramba ndakangomirawo ndakadaro asi Mwari vakati no vanga ane maplans avo vakatisadzikisira zvikaita sekudaro rudo ndakaruona. Saka timu UK yese yakamira handigoni kukutendai pamberi pekamera ndoda kutendai kuti rudo rwenyu rwamakanditaridza ngarusaperera pandiri. Vamwe vakati ari kupema azoda ndakaseka zvangu so handimona kwani ndikati kukundudza zvokuti paindapema chiro ndakapema ndoregere kupema ndishamwari ndine ukama ndakaita ukama. Saka chakugwadza chii ndakangoti anyway zviwanikwa nasi ndakamira pano ndakambokudza ngati kubva kuCOS jese ndakapinda naro muno handigoni kutenda vanhu vava handitozivi kuti paupenyu however repay vamwe vanhu sei handitozivi kuti paupenyu ndichafa ndakaripeya vamwe vanhu sei but I guess zvaunoitira vamweka one day zvinongosoitirwawo kwauri wakarivara one day zvinongosoitirwawo kwauri. So I think ndo zvandakazongoonawo ipapo handimona. Saka right iwe kamucha chaiko zvingana wako ya kuEurope ndinge uchiziva kuti ndakuenda kumufana wangu kwameni ndokwaunenge uchiuya handiona ndina kudzi chiri kuAustralia kuchachiti saka ndochida kutoronga jini yekuchitouya kaikoko kubanji ndikati haiko ndinge uchiuya ako zviwava nepekugara handimona chinenge touya hacho pano handimona vanhu vangu vekutoda nekuti achiri vakauya ndinotovasiya mumba imomu nabamukuru vavo ndichinda ndozati hapana chinoitika handimona handimazvona. So havana kundirasa havana kuti zvinokuti vari kuAfrica ndopataiwana vachidhiraivha chimira chaiva chidai Mwari zvavanongoita hazvizikamo semo muno macho zvavanoita tiziva plani ndeyamwari handimona and it's all coming together. Kana ichavhurikawo inotovhurika ichavhurika tichienda takadaro inovhurika hauzongorambi uri pastage 1 handimona haurambi uri pastage 1 asi iko zvinoenda kunyadzo kusununguka mari ndinoenda kutoswera zvangu pamada vichitava kudai bhozi ndakuzati Kelly wave nenzvimbo yechikoro Shakira takanyoresa wakuenda kucollege mona ndo vandakaitira izvikaizvi ndosa zvanaka. Chasara ndechekuti vana vachisvika vana venyu madharis
ini tichagara navo pasi titaura navo pasi, asiwo panodawo kuti sana mai onini vevana nemadzikoma evana vaudziwewo kuti muno hatiiti zvataita kuAfrica. Vanangu, mafriends, kune madrugs, kune dzimwe dzinoya dziri izi mari, hanzi mota tisada kutengera mota. Mamona, tisada kufunga kutengera mota, tisanzi mota yapo. Unoziva machipira kaita mota muno iri nitrous. Hetsiro kuzeni zviri sei? Anmona, hatisati yaipo mota tichiri kumbongura zvedu nedzaAdam. Tichatenga kuitinoidi mota ine basa remasiva. Tombombamba nedzaAdam tichiita exercise. Kuda tenga sirima. Tichatenga zvedu kana zvabatana periko. Tichatenga. Ndichiri ndoga kaini kunoko. Handina pressure yemota ndoendepi. Kana nditi off ndingamoto ndanichivata. Poza kana ndiri off ndotomuka na one. Handako kuita. Saka ndochia kuoidi. Mutecho, pozi kubasa kwada kugareko zvinondozvifambira chinda pabasa padhuze. Mona, saka unoona kuti vanoda kuti vaudziwe varaigwe vaudziwewo zvemuno muti makagara muno kudhara kuti vana kune zvakadai zvinhu zvakadai avoid kuitira kuti ndisazochema nekurigida. But anyway, I'm not hoping for the negative. Ndikutonamata nezvazvo every day ende ndine time yese vasati vauya kunamata ndoga 1-on-1 naMwari ndichinamata nezvazvo kuti Mwari handifunga kuti munganudza kunoti muzondinyadzisa. So nanhasi I'm still believing kuti he wouldn't take me this far kuti vasondinyadzisa. Anoona, I don't think kuti ndizvozvo. Hanzi udzai banguru vandisiyirewo imwe mota. Izvo zvidewo kwakatongwara vabate. Kutoti naye banguru ko chingondionaiwo abate ubva kuona. Ngozimwe yakabviswa mavhiri zvosvika inosiyiwa yakakandwa mugaraji inongogara yakadaro inongobviswa bhatiri yobviswa mavhiri. Hamanoti zvozonini. Hanzi munoita iri life sesimene. Asi mungasatogwa mascreenshot asi vasingabudi mafesika vakangogara avapa muchitaura navo. Yes, I can do. So that vamwe vana vabereki vane vana vavo vakauya vai handika varaigo ipapo. Because ndinofunga vana vanotoda kuraigwa nevamwe vanhu vasiri iwewe. Hanzi zvoita simira kuna mupumari. Anabel zvakotaura chokwadi zvako uri right ipapo. Anowana uri right pachisofa ini tisati kwangu zvikutobatana. Ndakatotarisa kudai so unoziva kuti zvandogara chera zodzo riri kuteverera. Zodzo rako hakuna ndinotora. Zvito inotoza kuti kuZoom Festival ndakachiputisa kuZoom Festival nditori nestand yangu. Urikuona apa ndendiri host koko. Anowana apa ndende stand kuchitobikwa masadza tichibika gango repaAfrica. Zvazviwanzo kuitika izvi. Iko zvindada kupinda muarts industry. Anowana obviously ndine munhu ndikutotaura nayewo munoziva. Anowana tichirova tese inango handibvumigwi nemasiwestern but ivo vanenge vari pafront ndeti zvakubhekiko. Anowana takutopinda muno muPeterborough takaenda imba yakatozara Annabelle. One day chakutaridza yakatozara kuti pa. Saka ndichagodi mota iwa tomirira zvibaba mukuru vauye kana vasouyawo ndo vanogona kudzifambira. Ina handisi bahari kuti handina kana kukwinda tongofamba neyachipo kuzvino tongopinda mugorofu yachipo. Mungototi moda mota iri ndoidi kuenda nemota yako achida kutosiya kuti aenda nemota yako zva chete. Kwanzi Peterborough itimbirewo kusosi simene ndibatsire kubika kuZoom Fest. Itimbirewo COS ndibatsire kubika kuti ina ndinoma COS moti ndaisa kutora indakaza kutora iko ndomotoda shumbere sidiye vasina kudouya. Handinawo zvangu maCOS ndomawanepiwo zvangu COS handina chazomawanawo kana Mwari ada kumakore anotevera uko. Hamoti makore anotanga kumanyere kana vakatichengeta chete Mwari manje zvinofamba zvinoita. Tina na backup dzana magiwa apa. Anoona tinawo wana magiwa vachingodongora vari kuseri kukona ikoko. I even love you too. Anoona Peterborough takaenda takadaro. Saka guys aiwa ndatirega ndimbotaura nasasi team UK serious andigoni kutendai. Thank you very much vese vakamira. Ndakambokuza ndikati kune team randaifunga kuti iri ndiro team rangu chairo rakadisappear. Pandakadzoka kuno kuti disappeared. Kudisappear kuti ndaingoona comment section kuti vati masodzoka wokambekwa vakabva vaita kunge kana. Ndopandakati Mwari munobvisa munhu vari padhuze kuti munzi vamwe vanhu ende vakapinza vanhu zvechokwadi Mwari kureplace chako zvekutodaro. I saw the love of God, the love from people from UK. Saka ndichamira ndave team UK team Africa team UK ewa ndinomirawo navo zvekutodaro nokuti
rudo vakanditaridza vanga vasingafanirwi kunditaridza rudo, vanga vasingatokudhiservi kuti vatondiitawo zvose, but vakatomira andimaona saizvozvi. Dhumebharo ari kuzimbabwe wangu, it's a story for hasanada kuti tichitaura because pane zvakandimisa. Anyway, after everything zvese zvakaitika panyaya dzadhumebharo, I approached my sister. Ndikati my sister yavakatamba kandifunga kuti iri right, itai kuti munhu awane COS rake, otherwise handioni kuti zvinozofamba mushe. Saka my sister promised izvozvo, takamira kudai. Saka ndisi kuda kutaura promised kuti April, vakati muna May, end of May, vakati end of May Dhumebharo kuuya, ndo zvavakataura. Saka tamirira ipapo because zvazvizonyatsobuda musheka. Ayo comfort anakuya, ndotaura mai comfort, mai comfort anakuya. Baba comfort chavafonera ndine mugodzi. Baba comfort ndiwe ndudzowo imwe nyaya yavo musi unoyu. Chavafonera mugowawo nyaya yavo kwakanga vaenda pasi pemugodhi uku. Zvakangooma nhamo iyi, zvakangooma. But anyway guys, tambotandara tobatana mangwana. Handika haiko ndoda kuita malive manje zvakanyatso kunaka. Pandadira ndakasununguka because ndaane peace of mind. Ndaane peace of mind manje, knowing kuti doi will be here. Unaona? Ndave ne peace of mind. Unaona? So always Butler. Ndakataura naye Butler but network yakakata naye achingoti hello sisimene mva yakata network kuzosa Friday yana kupinda ndichamutsvaga. Saka guys tobatana mangwana andika aiwa kwezvinozvi ndaa free. Ndandakasungikana vamusingazvioni chete, vamusingagoni kuzvipika chete kuti sisimene is not okay. Hamugoni kuzvipika because ndoya chingoseka zvangu asi kamusekero kacho nekasiyana. Unaona? But papa kaipa. But kadzikomba bamnini vanouya rini, vachauya vimbai. Bamnini mabasa kwavo havagoni kungobva just like that. Zvatoita isusu vanoshandira manotisi, vanoseva notisi yavo, vapedza notisi yavo vosimuka vouya. Anditi saka vanotevera, vanouya manje vakatotanga kuseva notisi yavo, painongoperawo then vobva vatevera. Unoona? So guys, murara bo, handitika murara munyasha, tobatsana mangwana, tinenge tiripo tichiseka tichifara. Handika takaenda hanzi ndakazviona kuti something was bothering you zvekutodaro hanzi mangwana nguva handizivi patience asi ndichakudza zvekutodaro handisitori right zvekutodaro chaiko but mwari vakangonaka zvavo. So guys, ndokubatsai. Handitika mangwana sendaziva time but I will tell you. Handitika muve neusiku hwakanaka guys. I love you so much.